Handina mwana ari kuuya panapa, ndiri kutambudzika. Handina kana chandinacho, kana mumba mangu chaiyo hamuna kana chandinacho. Asi wainditi usatembe wana. Ndiri kurwadziwa, ndiri kurwadziwa kuti ndisvike mukuwadzinga inini, kurwadziwa nazvo nekutambudzwa kuri kuitwa wana wangu. Handina mwana ari kutsika pano, ndozvokundirwadza. Kana mwana anombondipawo kana ka 5 dollars kana kapondo zvako handina. Kana kufonerwa chaiko chaiko, ndinotofona ndini kuti makadii, asi kuti ndinzwe foni inofonewa hapana. Ndiri kurwadziwa. Kubasa chaiko chaiko wanowanikwawo zvakarova chimoteera. Hainini, ndatambudzika ini. Dai ndawana anondibatsirawo. Ndiri kutambudzika, ndakagara zvangu pano mumba machamugarike. Hamurarike, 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 hamurarike. Kana upfu chaiwo, ndikada kuti ndagaisa chibage chaicho chaicho, ndinoita 3 days. Tiri 15 panapa. Ah, ah, ndakambopopota, ndichipopotera zvangu, ndikati vadzima hamusi kundionawo here kutambudzika kwandiri kuitawo inini? Ndoitei inini? Ndoitei? Ah, inini ndatambudzika ini. Ndikambopomerawo kuna Mwari, kutongera Mwari kuti Mwari ndionewo, ndioneiwo Mwari nekutambudzika kwangu, asi hazvisi kupera. Ndoiteiko inini? Ndatambudzika ini. Dai ndaona vanobatsira. Vanhu vaMwari, ndibatsireiwo ini kudambudziko rangu. Ndiri kutambudzika inini. Kutaura hangu, dai mamandiona zvandiri, kana kubvisa zvandakapfeka, munonditiza, munonditiza, munonditiza. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chishuwo chemunhu wese kuti paanokura awanewo munhu waanoti anomuda, munhu waanotarisira kuti vanenge vachizonochembedzana. Asi mukusangana kwatinoita nevanhu vakasiyana-siyana hatizive vanhu zvavanenge vakatakura. Senyaya yatafambira nhasi mumusha weDomboshava kuCharlottebrook, tina amai vatiinavo pano vanonzi Mbuya vaSami. Vakasanganawo nemurume wavakasangana naye vakafambidzana vakazosvika pakugarisana semurume nemukadzi asi havaiziva zvaibatwa nemurume wavo zvinova zvavapa matambudziko mazhinji. Vanoti ivo pamba pavo pane mashiripiti anoitika anosanganisira kusangana nenyoka dzinongoerekana dzaakubuda mumba, kamba dzinongoerekana dzaakubuda mumba, panyama yavo vane hurwere hunoshamisa uyezve Kana vari vana vavo hapasisina anotsika muchivanzi chavo nekuda kwemishonga yaibatwa nemurume wavaigarisana navo. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere ndichiti regai titaure nambuya vaSamy tinzwe matambudziko avari kusangana nawo. Masimba here mbuya Samy? Ndiri pangu, makadiwa? Aiwa, tiri nani. Kunoku kuDomboshava, but Domboshava papi chaipo nhai mbuya Samy? Domboshava kuCharlotte Brook. Ndo kwandinogara kunoku. Kanjani zuva he? Ha, zuva riri kupisa, hameno kuti mvura ichanaya here. Hainombobvira yanaya here yanaya kune dzimwe nzvimbo mazuva apera? Tokangofuna tushoma tushoma. Eh. Kuti hatusi to twakadenha zuva? Pamwe ndito twakadenha zuva. Horaiti mbuya vaSamy, takaona makutitsvaga mukati kunoku ndine madzudzo wandiri kusangana nawo. Munganditsanangurira kuti matambudziko aya akamira sei? Matambudziko aya akatangira pandakatanga kugara nababa vandaigara navo. Pane pandakatanga kugara. Pandakatanga kugara ipapo ndakatanga kuona mashiripiti enyoka. Nyoka idzi dzaiti kana tichibika dzaipinda pamoto dzichinobuda uko dzisina kutsva. Zvadaro taiti tikatenga kana bhaketi rehupfu riya taiita naro 3 days. Nemukomana wandaigara naye aiita zvekunamata. Ainditi, mama imimi namatai, pane zviri kuitika panapa nevarume venyu ava. Ndikati Ndikubatei ipapo mama. Ndanzwa muchitsanangura muchiti murume wamaigara naye. Maigarisana sei? Anga ari murume wenyu here, baba vevana, kana kuti pakafamba sei ipapo? Wanga wari baba wevana. wandaigara nawo. Saka inini ndandisingazivewo chi magariro ataiita nezvawakabatawo, asi zvakazoburikidzawo nekuita sei, nekuona zvandaiona ndigere mukati menzvimbo iyoyo mataigara. Tagara kudaro ndopakazoti mwana wangu, mama chiitai sei, namatai arume enyu, arume enyu ava. Ndikati ko zvikuita sei? Haana iye, haatauri, haana kukwanisa kunditsanangurira. Ndopatakatanga kuzoonawo nyoka dzimwe dzaiti dzikabuda musango painga iri padhuze nesango pandaigara, dzaibuda musango yobva yasvika munzira. Ikasvika muroad muime yaisvikorowa musoro wayo pasi, yomisa musoro, yobva yaenda kwayaienda. Zvichibva zvadaro ndobva pandakatanga kuita sei, kuenda kunonamata. Ndatanga kunamata ndopakatanga mhirizhonga mukati memba yangu. Takutanga ndichiti ndikabva kuchechi waka ndikauya pamba paibva tasvika topaita mutauro, totanga kupopotedzana, wachinditi siya chechi. Ndikati nini chechi handite sei, handisiye, ndiri kuenda kunoita sei, kunozvinamatira. Zvikanzi siya chechi. Ndikati aiwa, handiiti, handisiye chechi, ndiri kuenda kunozvinamatira. Ndadaro ndo patakazobva nekuzasi kwacho kwataigara ikoko, tabva tauya panapa pandakugara iye zvinezvi. Panapa ndopandakaona zvakawandisa. Zvandakaona zvakawandisa. Ndakatanga kuona ndagara, ndakatanga kuona wari ndiwo ndiri ndichinamata, waiuya wakabuda kana kuti waenda somewhere, wouya ndakarara, ndaiwaona wosvika wakamira chi kumusoro kwangu. Saka ininiona ndakadzimaidziwa, ndaibva ndati kana wauya pai pai, ndobva ndawabvunza kuti ko manga muchidei kumusoro kwangu? Zvadaro zvakare wakabva wauya futi, wabuda zvakare, wakabva wasvikopinda, wamira padoor nechijuzi chawanga wakapfeka ichocho, chekuti waiti ukachibata kana kunoita washeni chairema chijuzi ichocho. Ndikawabvunza ndikavati ko manga mauya muchitsvagei? Wakatadza kupinda musi iwo kuti wapinde mumba, zvichiburikidza kuti nemunamato yandaiita sei, yandaiwakirwa. Mama, mire ndikubatei futi zvishoma. Murume uyu anga ari baba vevana, handiti? Makasangana sei? Nekuti ndoziva kuti panofambidzana mukomana nemusikana kazhinji zhinji unenge uchida kuziva kuti munhu wandiri kufambidzana naye akamira sei, kwaari kubva kwakaita sei. Makasangana sei? Kusangana kwandakaita nababa, pane kwairohwa guwa. Saka kwairohwa guwa uko inini ndaigarawo ndega ndichizviendera kubasa. Saka baba ava wakangouyawo pandiri wachiita zvezvezvo kundipfimba. Saka inini nguva iyoyo handina kubvuma. Ndakazoita zvekutiza kupi kwairohwa guwa kwekwe, ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndatorara, ndopandakaona wanoka padoor. Ndikati a ko mukudei? Wakaperekedzwa neumwe muramu wangu, murume munin'ina wangu, wabva wasvika. Ndikati ko imimi mukudei panapa? Zvikanzi ava neava, inini ndikukuda, handina chi handina vakadzi, handina vakadzi wandoita sei, wandogara navo. Ndikati hamuna nechokwadi, hamuna vakadzi here? Zvikanzi ye, handina vakadzi wandogara navo. Saka tagara tagara, ndopandakazonzwawo vamwewo futi taenda pari panhamo, zvikanzi a murume wamada uyu ane vakadzi wangani? Ane vakadzi vairi. Ndikati a iwo wakanditi handina chi handina mukadzi. Ndopatakagara tagara tagara, ndopandakazoita ndakazvitakura, ndabva ndatakura nhumbu yemukomana uyu. Ndatakura nhumbu yemukomana uyu, ndopandakazoona mumwe mukadzi wacho yenumber 2. Ndopaakauya achida kundirwisa ari makuseni seni, achida kundirwisa, akatonditema nestovhu murume. Ndopaakabva abata chi mukadzi uyoyo, ndobva wakwidza, wabva wadzokera kwanga achinogara. Tabva kuda tagarisana tagarisana, nda nhumbu yasvika 9 months, ndopa ndakarwadziwa. Murume anga asingagari pamba, anga ane wakadzi, aiti aenda kwaenda. Ndopa takabva taita sei, nhumbu yakabva yarwadza manheru, yarwadza manheru kusvika kuseni. Akabva asvikawo kuma3, anga ane kasystem kekusvika kunze kwakuchena kuma3. Asvika kuma3, nhumbu yakabva yatanga futi kuita sei, kurwadza. Yarwadza rwadza, ndopandakabva ndanoshedza inini mukadzi wababa vangu mudiki kwagutsa, ndobva wauya kusvika kuma6. Ndopandakabva ndabatsirwa mwana wangu iyeyu mukomana. Ndabatsirwa mwana wangu mukomana, tabva tagara. Wabva wabuda zvakare, wabva waenda kwawakaenda. Wadzoka kudaro mwana achiri mucheche, wakatora nhengera yezvigure, wabva wakwenya machisi, wabva wabatidza machisi aya, wabva wafuridzira chi mwana mumhuno. Wafuridzira mwana mumhuno, inini ndakatoputirwa, hapana zvandaiziva. Tagara tagara. Nema panga pamba pacho panga pangoitako zvemashiripiti, pachiitika mashiripiti. Alright mama, tisati tatanga kutsanangura nyaya yemashiripiti iyi, ndofunga pata pandakubvunzai paya, ndabvunza ndichiti makasangana sei, nekuti chinhu chandanotoda kuziva ndechekuti pane zvinhu zvamunofanira kunge makadzidza pamunhu uyu musati matanga kugarisana, handiti? Ndanzwa futi pamatanga kutsanangura muchiti aindirambidza kuita zvekunamata. Zvinhu izvi makanga musina here kutaurirana muchiri kufambidzana, musati matanga kugara mese, kuti inini ndinoita zvechechi, ivo kana vaiitawo zvechivanhu, zvichida vokuti ha, inini ndinoita zvechivanhu, munzwisisana, mowana pamunosangana kuti aiwa, tichagara tese, asi inini ndichiita zvechechi, iwe uchiita zvechi zvaunoita iwewe? Zvakatanga sei kuti muzotanga kunzi hamuchaenda kuchechi, kana kuti makanga magara maudzwa kunzi inini handitodi munhu anoenda kuchechi? Pandakatanga kuenda kuchechi inini, waitondirambidza kuti usaende kuchechi. Ndikati, a, inini ndoda kunobatsirwa nezvandiri kuita, sei zvandiri kuona nezvandiri kunzwa chi munyama dzangu inini. Saka inini ndakazoita zvenharo, ndobva ndaenda kuchechi kuye kuye. Kuchechi waipota wachinditeera, wakanditeera, topedza chechi, ndodzokera kumba. Ndikadzoka kumba, ndopatainosvika toita mhirizhonga. Tosvika, wanga wasingandirove, asi kutaura ndokwawaitaura manje. Kutaura hazvishuwa, baba iwavo waitaura, wogosvika wogopopota, wogoitawo sei. Tagarisana, tagarisana, ndopandakazobata nhumbu yeumwe yemusikana. Ndabva nda yasvika 9 months, ndaka yakarwadza, wasipo futi, yakarwadza, yabva yanyarara, yabva yarwadza, yabva yanyarara, kusvika wauya kuma3, yabva yarwadza futi, yabva yanyarara, kusvika kunze kwochena. Wabva wazotsvaga motikari, watsvaga motikari, ndakatakurwa, nhumbu yakanyarara isingarwadzi, ndikaenda kushowground kwangu nesurgery yanga iripo. Ndopandakaenda kunobatsirirwa. Ndakasvika ikoko zii, nesi akanditi, "Ko imimi mwedzi yenyu yakwana here?" Ndikati, "Ei, mwedzi yangu yakwana." Ndopandakazopiwa mapiritsi, ndabva ndanwa mapiritsi eBP. Ndabva ndanwa mapiritsi aya, ndanwa mapiritsi, ndopakatanga kurwadza nhumbu. Kuti ndizobatsirwa mwana pakaita nharo, paka ndakatambudzika, ndakatambudzika, asi ndakazosununguka zvangu. Kusununguka kwakandakaita ndiMwari. Ndakazoita zvokutoita kutobatsirwa, kutorohwa panapa pamusoro pangu peguva kuti mwana abude. Abuda mwana, nandine vamwe nongoti chi amukurungai wangu anogara kupurazo, ndowandakaenda nawo, ndowakakandibatsira iwawo. Ndabva ndasununguka mwana uyu zvakanaka, ndabva ndazoburitswa, tabva tauya kunoku zvakanaka, mushe mushe, tagara. Wabuda futi zvakare, ndobva waenda, wabva wadzoka futi nguva idzodzo dza3 o'clock. Wakasvika futi, wakatora nhenga iya futi, wakapisa, wakafuridzira chi mwana mumhuno iyeyu musikana, wamufuridzira futi. Inini handinawo kubvunza kuti zvinorevei, handina, ndakangogarawo. Takagarisana, kugarisana, tikagarisana. Ndikubatei mama. Ndanzwa muri kutsanangura kuti vaifuridzira vana minhenga yezvigure. Vaiiwana kupi minhenga yezvigure? Minhenga yacho wanga watori nayo. Ivo kufamba kwavo vaiita zvezvigure here, kana kuti vaitonotsvaga zvidana kuno kwainotengeswa, kana kuti chii? Vaiwana kupi zvamuri Waiita kutsanangura? zvezvigure. Ndo zvawaiita. Saka muchisangana, sekubvunza kwandamboita paya, kuti maizviziva here kuti ndo mafambiro avanoita, kuti munhu wezvigure, kana kuti? Kana ipapo pataka kwairohwa guva kwacho, takatosangana paitoitwa zvezvigure izvozvo, ndokwandakasangana nawo ikoko. Asi pamakasangana ipapo, imimi maizviziva here kuti munhu uyu ari kuita zvezvigure, kana kuti maingofunga kuti munhu angouyawo panhamo? Aiwa, ini ndaitozviziva kuti anoita chi anoita zvezvigure, asi zvichiburikidza kuti ndichizogara nawo, pane mwewo muzukuru wandaigara naye inini, akatombondiyambira achinditi, "Gogo, munhu wamagara naye tinomuziva, takambogara naye, anoita sei, anoshereketa, akaipa." Saka ininiwo nekuputirwa ndaiitawo nharo, ndichiramba nditi ndichida munhu wekuita sei, wekugara naye, ndisingazivi kuti ndochi ndo zvaari. Ndopatakagarisana, ndichishanda ndine wana wangu iwawa wandakagarisana nawo, neumwe musikana ari kuMhondoro. Musikana yaakasvika mukurwara kuita kupera zvokuti mhepo yaiti ikati vhuso, aita kupushwa nemhepo. Ndaiitawo kubata musikana iyeyo, ndikafamba ndaibva ndangoudziwa kunzi chi zviri kubva uku, zviri kubva uku. Kusvika ndozvakazondipa simba rekuti inini ndiite sei, ndizoenda kunonamata, ndiite nharo. Musikana Tiri ipapo mama, pakugarisana apapa hamuna here zvamaiona zvairatidza kuti murume uyu ane kushereketa kwaari kuita, kana kuti ane kufamba muzvigure sekutsanangura kwamuri kuita, zvamaiona imimi musiri kuita zvekuudzwa nemuzukuru ambokuudzai uya uya kuti baba vamada kugara navo ava tinovaziva vanoshereketa? Imimi muchigarisana semurume nemukadzi, hamuna here zvamaiona zvairatidza kuti murume uyu ane kushereketa kwaanoita? Zvimwe zvacho ndozvandakazoona ndapanapa manje, ndakuita use ndakuita basa raMwari, ndichiprofita, ndichioneswa ndakarara mumba. Zvimwe zvacho ndaitoita kutoona live chaizvo chaizvo. Achiti akada kuti amuke, so ndaibva ndabvunza kuti muda kuenda kupi, dziri nguva dzekuma3 kunze kwakuedza. Dzimwe nguva ndaiti ndikarara pai pai, ndaiona munhu aakuda kumuka, ndobva ndati amuda kuenda kupi. Nemumwewo musi wandakazoti makuseni wamuka wakarara, ndobva ndati a wabva wamuka, ini ndabva ndapinda muri mubhedhuru, wakabva wamuka. Saka pawakamuka kudaro ipapo, ndakabva ndaona tumidzi, kamwe kanga kari kumusoro, kamwe kari pakati, kamwe kanga kari kumakumbo. Ndabva ndavabvunza ndikati, a ko tumidzi utu tunoshandei? Wakabva wangoti no, no, no nekukasika zviye, wabva wangotiisa muhomwe. Ndo pandakabva ndatanga manje ipapo kuita sei, kungogara ndakungoita zvekuti nyama dzangu, ndichiti ndikarara, ndaingorara ndichingonzwa nyama dzangu dzichingorwadza, hapana pamba pasingarwadzi, ndichingorwara. Dzimwe nguva ndichitorwawo nevanobatsirawo, vachinditora wondiendesa kumba kwauya panapa, ndawaindinamatira panapa, wobva wanditi, baba, takumbotakura mama tiende navo kumba. Wobva wanditakura, ndobva ndaenda kumba kwavo, ndogara usiku hwese ndichinamatirwa, ndichinamatirwa. Mumwe musi wakazouya kwana ndiri ikoko, zvikabva waudzwa, zvikanzi, baba mauya? Zvikanzi e, zvikanzi a adzimai venyu he tinawo panapa, asi chi wachazouya zvenyu chi kumba kwenyu. Ndopawakati, imimi baba, dambudziko rese riri kuona riri pana amai apa, imimi ndimi chi ndimi hodzeri. Amai avo mune mushonga wamakaita sei, wamakawajisa, ndo uri kupa problem kuna amai avo kuti wagare wachiita sei, wachirwara, wachirwadziwa nemudumbu. Mudumbu mangu mairwadza kuita kunge ndine maulcers. Ndikaenda kuchipatara, ndika handina handi ndaingoita zvokungotsanangura, zvikanzi maulcers. Ndikazodzokera futi, zvikanzi mune itsvo yakazvimba one side yekuleft. Ndaiti kana ndakufamba, ndaifamba ndakaita kubata, ndichifamba zvishoma zvishoma. Ndikaenda nawo futi kuchipatara kuMbare. Ndabva ndasvika kuMbare kuya kuya, ndabva ndatorwa scan. Ndatorwa scan, zvikanzi zveshuwa itsvo yakaita sei, yakazvimba, asi mozoita semodzoka kureview. Zvikanzi naiwo ewo tadzoka kunoku, waibata mari madays iyayo, ko mari ikati chidzokera, mari yanga isingabude, ko mari ikati chidzokera, mari yanga isingabude. Ndabva ndagarawo zvangu, zvekutoti nditori nemamwe marisiti akatowandisa asina kutengwa kana mapiritsi. Alright, tiri ipapo mama, ndanzwa muchitsanangura muchiti pavaida kumuka ndaivabvunza kuti murikuda kuenda kupi. Mhinduro yavo vaiti chii? Wanga wasingapinduri. Waingoramba wakangonyarara wakanditarisa. Alright mama, ngatiuyei pavana. Vachinge vaita zvavaiita zvekuvafembedzera mumhino, toti ranga raadota remunhenga wezvigure, handiti? Hamuna here Waitoti kachibvira zvezveutsi uye uye ndowaipinda muchi mumuno wemwana kusvika kapera. Asi hamunawo here kuzombozvitsvaga kuti zvinorevei? Nekuti ndanzwa muchiti hamuna kudi kuvabvunza ivo kuti ko izvi munozviitirei. Hamunawo here kuzvitsvaga semukadzi kuti, ah, murume wangu pese pandaita mwana anopisa munhenga wezvigure ofembedzera vana mumhino, kuti zvinorevei? Inini kubvunza handina, asi kuti nekuzonamatawo kwandakaramba ndichinonamata, ndokwandakazopota ndichiita sei, ndichizvinzwa, zvikanzi wana wenyu imimi pane kugadzirwa kwawakaitwa sei, kwawakaitwa mukati mechi mukati menyama dzavo. Wana iwawo ndawaona wanoita sei, wanoshandiswa. Saka kushandiswa kwaiitwa wana wamanje, musikana uyu aishandiswa wachimuita mukadzi, mukomana waimushandisawo wachimumutsa usiku wachienda naye kumakuwa. Wachinomushandisa. Iye akamukawo kuseni oti mama handamborara. Mama ndarota ndiri kupi? Ndiri kumakuwa. Ndiri pakati pakati pechi pemakuwa. Ndopana ndakamira. Achitotya kutorara kana mumba chaimo chaimo. Kwaiti kana kwadoka mumba chaimo chaimo kana nanhasi munotondiremera. Ndinototi kana kwadoka ndinotombofunga dzimwe pfungwa dzekuti ko ndoenda kupi kupi kwacho kwandichaenda. Ndikada kuti ndisumukewo ndombonoti kana kuti ndombonorara kana kuti kusaidhi ndinoona ndichiita sei ndichiteerwa futi ikoko handirare. Nyama dzangu dzinenge dzichiita kurwadza kana kuti ndiri kuita kufambwa here miri wese uyu kusvika nanhasi urwere uyu hauna kumbopera. Nemvura yandakurasa izvozvi mvura iyi yakaita kunge mvura yatino kana kuti yatinosuka raisi yeye kana kuti weti yetsuro ndomvura yandinorasa ndokurarama kwandiri kuita saizvozvi chindirapisai zvikanzi zvinopera wairamba kuita sei kundirapisa ndoupenyu hwandikurarama wana wangu chaiwo chaiwo wari kutambudzika wana wangu chaiwo wandakabereka inini wakasungirwa chiraramo handina mwana ari kuuya panapa ndiri kutambudzika handina kana chandinacho kana mumba mangu chaiwo hamuna kana chandinacho asi wainditi usatembe wana ndiri kurwadziwa ndiri kurwadziwa kuti ndisvike mukuwadzinga inini kurwadziwa nazvo nekutambudzwa kuri kuitwa wana wangu handina mwana ari kutsika pano ndozvokundirwadza kana mwana anombondipawo kana ka 5 dollars kana kapondo zvako handina kana kufonerwa chaiko chaiko ndinotofona ndini kuti makadii asi kuti ndinzwe foni inofonewa hapana ndiri kurwadziwa. Mhuri yeZimbabwe ndovimba muri kuona nyaya yambuya vaSami. Inyaya inosiririsa. Vaifungawo kuti vawana munhu wekugarisana naye nekuwekuyanana naye e, vasingazive kuti vakanga vaakuzvipinza muna taisireva. E, vane matambudziko avari kutitsanangurira pari zvino kuti avaisangana nawo. E, ndichada kuti iko zvino ndivape nguva yekuti vadzike dzike e, vachitiudza kuti mashiripiti avataura kuti mashiripiti avaisangana nawo mukugarisana nababa anga akamira sei. E, mama ndanzwa muchitaura e, nyaya yenyoka e, mukambotaura futi nyaya yekamba ndoda kuuya pazviitiko izvozvo izvo titaure chimwe nechimwe tikapedza chimwe toenda pane chimwe e, ndanzwa muchitaura kuti mumba maiona nyoka zvaifamba sei musi wandakatanga ndakatanga kupindwa inini nenyoka mukanwa yandipinda mukanwa inini ndaka baba wana ndakatorara nawo ndakawazunguza wakarara wakatarisa mudenga hawana kundi hawana kudaira wakangoramba wakadaro saka mukomana wandaigara naye inini mwana wangu inini ndiye akazobuda mumba maairara akanditi mama chii chikunetsa ndika iwo baba wakanditi wakati a ah, iwe usapinde munomu mama wako hawana kupfeka ndikamuti pinda kumusoro ndakapfeka ndakagara chii ndakagara mumagombezi tadaro ndopaka uh, sorry ndasiya zvimwe ndakatanga ndaita zvokurota nongoti hakusi kurota nandakatogara zvokushaya hope zvezvi ndakazvitambararira ndopandakawati raitai apa wakaramba ndikati raitai apa wakaramba ndikati raitai apa wakaramba Saka takutaura ndopakazouya mukomana uyu ndobva ati chi ko mama chii chiri kunetsa ndikati iwewe pinda chipinda munomu ndapindwa nechi nenyoka chi mukanwa ndobva apinda mumba mimi ndakatanga kurutsa marutsi iye ndakashaya kuti akabva kupi ndakaita hafu bucket tumabhaketi tudiki tuiti yakaita hafu Ndobva mukomana uye tabva nyoka yeye abva alaita nyoka yakabva mumagumbezi mamakarara musikana uyu achiri mudiki yakabva neimomo yabva yaenda yabva yaenda imwe room yanga isati yapera kwangu nemabhaketi emvura ndokwayakanosvika kuita sekuhwanda ikoko tabva tati uyu mukomana abva ati baba ngatiurayei nyoka zvikanzi kana mukaiuraya yemunhu inoita sei yemunhu inomuka takaiuraya tiri two nemukomana iyeyu tabva tanopisa mabhaketi edu matatu tapisa kudaro tabva tadyora tabva tanokanda mutoireti takanda mutoireti mangwana yacho makuseni handina kukwanisa kumuka handina kukwanisa kufamba lucky enough mamune motobheki yemwana wangu wenumber 3 akandikera pamotobheki tikaenda kuna madzimai wakanotibatsira tichisvika ikoko wakati madzimai mune lucky namwari wenyu mamuchitoda kuti mutofira ipapo ndobva wandiitira munamato wandiitira munamato tabva tadzoka nemukomana ndiri pamotobheki tabva tauya kunoku saka kubva ipapo dambudziko iro rakangoramba riripo rekuona chi rekuona zvinhu izvozvo Tadaro zvakare ndopa ndakatanga ndichida kuenda kuchechi aiwa ndisati ndopandakaona wakunhingirikana mumba wakamuka mumba ndikati ndoda kuona ndaishaya hope handidi kunyepa wabuda mubedroom matairara ubva wapinda chi mudining mairara musikana wakabvisa pent. Alright mama, tisati taenda paipapa apo toda kudzoka panyaya yenyoka iyi. Ndanzwa muchiti zvonizvo makapindwa nenyoka mukanwa. Nyoka iyi yakapinda sei? Manga muri kuhope here? Mamakatogara here muchitoiona ichitouya ichitokupindai mukanwa? Zvandakaita nandakangorara ndakasvinura saka ndabva ndangonzwa chinhu chaita sei chapinda mukanwa mangu matovharika mukanwa zvekutoti ndasingatombokwanisa kutaura ndopandaizozunza chi pandaizunza babawo kuti mukai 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 but iwo wanga wakasvinura wachiti bwai bwai wanga wakatarisa mudenga so wakarara negotsi hawana kumbomuka ndopandakazosheedza iye mukomana zvandambotaura. E, saka chandoda kunzwisisa ndechekuti nyoka iyi yakakupindai ndofuti nyoka yamakazoona here mukabatsirana nemukomana kuiuraya kana kuti dzaitova nyoka dzakasiyana? Taka ndiyoyo asi patakazoipa inini payakandipinda ndichiiona nemaziso yangu inini yanga iri hombe yanga yakakura zvekutoti zvakaita zvakaita aka kamuti kari apa kusaiduka kakatemwa ndo makurire yanga yakaita tadaro yadaro ndopandakabva nda ndanhingirikana yandipinda ipapo ndakabva ndaita kunge ndoda kubuda kunze ndakaona ichiita sei ichinditeera futi yanditeera paipai uyu mukomana musikana akazomhanya ndobva andibata pane zvidhinha zviri apa izvi ndabva ndazobva wauya baba waye nemusikana uya wabva wandibatirana tabva tadzokera kupinda mumba but pandakapinda mumba imomo manje ndaingoona chi vision yenyoka iyeyo ndoyandaiona zvekutoti kana musi wacho handina kurara ndakango kwakaedza ndakasvinura ndichitya kuti ndiite sei ndirare. Ndanzwa futi muchitaura kuti chiitiko ichi chaitika zvakabva zvaramba zvichingoitika kuti mairamba muchiona nyoka. Ndepapi futi pamwe pamakaona futi nyoka? Nyoka ndakaona type inonzi chiwa iyeye inoita kunge shato handiti nyoka iyoyo ndakaiona pakirawa pandainamatira iripo saka pambakasvika unonzi chimuboora uye uye ndichida kutema muboora ndakabva ndaiona ipapa ndabva ndasheedzera kuti e, nyoka wepanext door apa ubva wauya abva andibatsira kuita sei kuuraya nyoka iyeyi auraya nyoka baba ava vakauya kubva kwavanga vari wobva wauya ndo side rawaiuya kunokuku wobva waita se wobva wadzokera wobva wandibvunza kuti panapa pakanaka here Ndikati ehe pakanaka. Apo nyoka yacho iyoyo pamba pane muporofita aigarapo ndopandakaiendesa ipapo yabva yapiswa. Yapiswa kudaro nyoka iyeye ndopawakazouya iwawa wachindibvunza kuti pamba panapa pakanaka here ndikati ehe pakanaka paita sei waingozunguza musoro wachingozunguza musoro saka inini nekujika nepfungwa ndaingoti ah, pane chi pane something iripo pane zviri kuitika zviri kuitika panapa panani pana baba pane zvinhu zvavo zvavachi zvavanazvo. Pane mashoko futi andanzwa muchitsanangura mama kuti e, marova nyoka yafa vakataura kuti kana iri yemunhu inoita se inomuka ehe makavabvunza here kuti murume wangu mashoko auri kutaura aya anorevei kuti isusu tarova nyoka kuti kana iri yemunhu inomuka? Ehe ndakavabvunza kuti ko imimi mashoko yari mukutaura kuti isusu tauraya nyoka imimi moti kana iri yemunhu inomuka zvinoreve chii Wairamba wakangonyarara wanga wasingapinduri wanga wasingapinduri eh. Pane futi pane chimwe chiitiko here chekuti munoti takaona futi imwe nyoka? A nyoka takadziona futi. Pane imwe nyoka yakabuda imba yandaiti mubhedhuru maindaiti mubhedhuru yakabuda iri yebreak ichida kupinda chi imba yandakuti mudining ndopandakabuda ndichibva kuchechi ndobva ndaiona yakutoda kutopinda ndabva ndasheedzera kuti nyoka nyoka saka takuda kuti tichiirowa yaispina nyoka iyoyo ichiti wi ichienda mudenga ichizvirowera pasi ichiti wi ichienda mudenga ichizvirowera pasi ndopatakazotora munyu sauti chibhodhoro chedowi ndobva tai ndabva taikusha yabva yaita yabva yapera simba yapera simba sorry pane ndikumhanya tadaro nyoka iye ndaiona yaspina yakazonodonhera kune zvidhinha zvakaforwa zviri apo kuseri. Zvidhina izvozvo takachera tikazoona nyoka iri kuchidhina chekupedzesera. Taibvisa ipapo Takaita futi yekunakura futi nemuti yabva yaspina futi kuenda mudenga. Pakabva padarika mumwe mukomana aida kudarikawo zvake. Ndabva ndamusheedzera ndikati ah hona nyoka iyi iri kuita sei kuspina. Akabva aipusha yabva yaspina kamwe chete yabva yaenda mudenga ichiti wii yabva yarovera pasi. Abva azoibata nechimuti abva angoisumudza yakangoti wii yabva yanorovera kune miti iri uko ndokwayakadonhera iyoyo hatina kuiuraya. Imwe yacho yakazouya futi ndiri mumba ndakarara ndabva ndanzimuka ndopandakatendeuka ndichinoti ruoko rangu pasi ndikuona ndikutsamira nyoka. Ndatsamira nyoka iye pamba nebonde ndobva yapinda chi pasi pebonde. Yapinda pasi pebonde ndakabva ndasheedzawo vamwe baba wobva wauya ndikati ah muno mune chii mune nyoka. Nyoka type dzacho dzataiona idzo dzinonzi tusukuwiri tuye twakaita kuchenurika tuye tuye ndoto twataigara tichiona ndobva wandibatsira mumba muye wari kundibatsira kwamapinda nako uku kwangu neheji uku tikubatsirwa nyoka uku uku makatsi ari kuchema kunge wana wacheche kuseri kwechi kuseri kweheji mukadzi wababa waindibatsira vaya vaya akaenda akanobveneka nefoni hapana chaakaona asi makatsi aiita sei aichema nyoka yabva yaurayiwa tabva tapisa nyoka madzimai acho akatoti ah imimi baba kuuraya zvinhu zvevanhu mangwana zvinozo zvikanzi aiwa saka uda kuti ndiwaregerere here ndoda kuita se kuwabatsirawo ndo mabatsiriro yawakandiita tabva ipapo panyokawo zvakare ndichingonamatawo zvakare ndichingoitirwa muteuro ndichinamata ndichingoitirwa muteuro ndopandakazoona kamba Ndandine tsananguro dzekamba ichinzi pakona mumba mamunorara mune kamba irimo iri kukusvetai chii iri kukusvetai ropa. Saka pandakazoona kamba iyoyo ichibuda ndichida kuenda kumasowe ndakabva ndaona kamba iyoyo ichida kupinda muchi mimba yandakushandisa izvinezvi ichinzi mudining. Saka kamba iyeye ndakangobuda ndabva dhumana nayo yakangoramba yakadaro musoro haina kupinza musoro mukati now ndatora chimuti ndakuda kuisairira ichiita nharo ichida kudzokera kupi ichida kudzokera mumba ndadaro ndopandakazotora futi munyu chibhodhoro chemunyu ndabva ndaikusha futi yabva yapera simba asi musoro haina kudzorera musoro mukati yakaramba yakadaro kusvika yakangoti zii ndopandakasheedzawo vamwe wana vepanext door ndikati wana imi huyai kuno wabva wauya Ndabva ndapinda mumba ndikati garirirai chinhu chinogona kuita sei kubuda panapa. Ndabva ndapinda mumba ndabva ndatora kachangani bhegi kangu kadiki diki. Ndabva ndatora kamba yeye ndabva ndaiisa mupi muchangani bhegi muye muye. Ndakabuda ndikafamba ndichitambudzika ndichinosvika kunonzi kwaNyamande kwandakanosvika kwangu kuna baba waibatsira iwawo. Baba iwawo takasvika wakaita zvawakaita wakatakagara ndine chichangani bhegi changu. Ndagara ndagara kuma 3 Ndopawakazonditi ah mama chahandei pakirawa tabva taenda pakirawa wabva wanosheedza mudare wavo abva auya tasvika pakirawa paya paya wakangonditi mama ndipei chi ndipei kachangani bhegi penyu ndobva ndatambidza madzibaba vaya ndawatambidza madzibaba vaya wakabva waburitsa zvikanzi mama munoziva chinonzi chikwambo ndikati ah chikwambo handichiziva handisati ndachiona zvikanzi mama ndicho chichi changa chichikusvetai chi chichikusvetai ropa imimi Tofunga ndakachema ndikati inini chandiri kutadza chii ndakakanganisei chandakakanganisa chii kuti wasvike mukundidaro asi wachindinyengedza kuita kunge wane rudo neni waita kunge wane rudo neni ndakagara nawo waita kunge wari kundida stereki asi wachiziva kuti wari kuita sei wari kundishandisa hapana chimwe dzimwe nguva Ndaiti kana kuti chikafu chaicho chichi chikapera mumba waigona kumhanya mhanya wonotsvaga chikafu wachivhariridzira kuti inini ndisaite chi ndisaite pfungwa dzimwe kana kuti dzakanhingirika aiwa waindi waiita kunge anondida stereki kundida stereki asi Ndovimba mhuri yeZimbabwe muri kuona kudzamirwa kuri kuita ambuya vaSami e, nekurarama kwavakaita e, vachigarisana nasekuru vaSami avo vavari kutsanangura e, vachiti vakazovadzinga. E, kutaura kwatiri kuita tichanyatsotsanangurirwa navo mbuya aSami kuti chii chakazoita kuti vadzinge sekuru aSami e, pamba. E, mama pari zvinhu izvi ndoda kukudzorai panyaya yekamba. E, tambotaura futi nyaya yenyoka. Mm. Kune vamwe vanogona kuti ah, imhuka dzemusango dzinogona kungowera kana dzangofambawo, pamwe muri kugara padhuze nesango, zvichida pamwe muri kugara padhuze nepaki. Munharaunda mamuri kugara inzvimbo yatingati ine masango here kana kuti ine mapaki anochengetwa mhuka zvekuti mhuka idzi dzingangonziwo pamwe dzarasika dzibva dzapinda mumba? Hakuna. Hakuna panochengetwa mhuka. Zvekutoti kamba yacho dai yanga iri kana kuti yemusango ka, dai yakadzorera musoro mukati. Iyo haina kudzorera, yakabva yaita tsvina ipapo padhoo ipapo, ikaramba yakadaro musoro, haina kumbopinza musoro kusvika ndiende nayo kunobatsirwa. Asi kugara kwese kwamaiita nasekuru ava, makambonge maiona here kana kuti kuona tsvina iyoyo kuratidza kuti pane chimwe chinhu chiri kugara chamuri kurarama nacho mumba? Aiwa, izvo ndaitoita kutoudziwawo nekunamata kwandaiita ndichienda kumasowe, ndokwandainoudzwa izvozvo. Saka mazoenda kumasowe manopiwa tsanangudzo yekunzi chinhu chamauya nacho ichi ndo chinonzi chikwambo, ndicho changa chichikukwevai ropa. Ndoda kunzwisisa kuti vakazoita sei nacho, vakaparadza here kana kuti? Chakapiswa, wakapisa. Saka matambudziko ekupera ropa nekuperezeka sekutsanangura kwamanga muchiita zvakanoratidza kuchinja here kana kuti? Hazvina kusvika nanhasi. Ndichiri kungoenda, ndichiri kungopera izvozvi, kungoti kupfeka kwandakaita, asi kupera ndiri kupera. Urwere hwacho hausi kumbopera, kunge wandataura wekurasa mvura hausi kana kutombochinja, hausi. Ndakatombotorawo vamwe wawakatora, wakambofonerawo vamwe wakauya panapa. Ndakanwa mvura ndichinzi inwai mvura, inwai mvura, ndichienda kuchinjausi, inwai mvura, ndikadzoka nzi yachena here, inwai mvura. Asi ndakazofunga papaipe ndikati awo wana awa kawo zvauri kuita, mvura yandikunwa iyi inogona kuchenesa izvi, izvi zvogoregedza kuita sei, kubuda. Wadaro wakatibatsira tiri panapa, ndobva wazobvunza zvikanzi panapa pane anobata bata here kana kuti anobuda. Inini ndakati a inini ndakachena zvangu, asi baba wakangoramba wakaita sei, wakanyarara. Ini ndabva ndabuda, ndabva ndangoti a amheno. Zvikanzi ndoda kuvaka muteuro wangu kuitira chi imimi bvumai kana pane anoshereketa panapa. Ndikati inini ndakachena, handina chandinacho, handina chandakabata kana chandoziva chakaipa handina. Ndopawakatora munamato wewe, ndobva watishedza tese newana wangu iwawa nandinawo panapa, wobva wachera gomba, wobva watora zai ravo netsono ne watora zai, sauti, tsono, ubva waisa chi ubva waisa mugomba memwe. Tabva tanzi nemoto nemabvunzo emoto, zvikanzi mese chiuyai, chiuyai ipapa. Tabva taenda, tabva tapfugama paipai, hutsi uye uye uchiita sei, uchitirova kumeso. Asi ndafambawo zvakare, ndakazonzwawo kuti imimi amai mune mbiya, mbiya yamakanzi imimi endai munoita sei, endai munoisa ukoko, mosiya maiita sei, maikwidibira. Saka hapana akatondiudzawo ari madzibaba, zvikanzi madzimai, mbiya yamakanzi endai munoisa kusango uko, endai munoikudubura mobva maipwanya. Ndakabva ndichibva ikoko, ndakabva ndaenda pandakanoisa paipai. Takaenda tese nababa. Baba wanga wakatanga kutaura kudhara nechi newanhu awa. Saka ndabva ndaenda kunotora chi mbiya iye, ndabva ndaikudubura, ndabva ndaipwanya ipapo, ndabva ndaisiya chi zvakadaro. Ndabva ndakufamba ndichinzwa a wana wenyu ndaona waita sei, wakasungirwa chiraramo. Ndaona wana wenyu wari kunzi wagare wasina chi wasina wakadzi, waite chi waite marombe. Ende zveshuwa ndo zviri kutoitika kuwana wangu. Alright mama, tiri kuuya ipapo. Ndoda kudzoka pamashure pamamboti batei, ndikakuti aiwa, ngatimirei titange tanzwisisa mashiripiti amuri kusangana nawo. Ndanzwa futi maakutaura kuti makabata baba vaakupindira mwana anova mwana wavo, handiti? Ndoda kunzwisisa kuti chiitiko ichocho icho zvakafamba sei. Mwana wangu asiri wawo manje iyu musikana zvawakaita. Kuti makanga mune vamwe vana musati masangana nababa. Alright, chitsanangurei. Zvawakaita baba watakarara wakamuka, inini yangu yekushaya hope, ndakabva ndawaona wachimuka, wabva wadzika pamubhedha, ndobva waita sei, wavhura dhoo, wavhura dhoo remumba mwemwe. Ndakaona wachibvisa chi wachibvisa pendi, ndobva warikanda chi pane musikana uye uye. Saka inini ndakabva ndaita sei, ndavakasikira ndikati a ko muda kuita sei? zvamuda kuita pamwana uyu mwana musikana mabvisa penti hamuna kupfeka achabva apfugura gumbeze mumusoro okuonai musina kupfeka zvinoreva chinhu here zvamaiita izvozvi ndopawakabva watendeuka wobva waenda padhoo wobva wasvika kuita sei kumara mara dhoo riye kuratidza kuti munhu akaputirwa aka zviye zviye haasi kuziva chi zvaari kuita wabva wakumara mara dhoo riye riye wachida kuti wavhure ndabva ndati ah ko kudhoo muri kuenda kunoitei padhoo wanga wasingapindure waingoramba wakanyarara kana kuti nditi waindidaira aiwa wanga usingadairi kuratidza kuti munhu aida sei anga ane mweya unenge wakaita sei wakamupfeka kana kuti kumugara e, ndozvaiitika Ko vazobengenuka makavabvunza here kuti iwewe murume wangu ndakuona watobvisa bhurugwa wanga uchida kuitei nemwana? Ndakavabvunza ndikati imimi nezuro mukuzviziva here zvamakaita nezuro hanzi handisi kuzviziva ndikati makaburuka pamubhedha munomu mukapinda mumba makarara ani makarara mwana umu mukabvisa penti mukakanda penti pane chii pane mwana mukabva ndikakutsurai kuti ko uyu mwana musikana makanda penti iri ko akapepuka akaona penti yenyu iripo imimiwo futi iye imimi hamuna kupfeka ko akakuonai musina kupfeka zvinorewa chunhu here wakangoramba wakanyara zvikanzi ah inini handina kuita izvozvo ini handina kumboita izvozvo wakatoita kutopikisa waita ndadaro ndovabvunza kudaro waita wakaenda kunoonwa doro waibva wauya woita sei totanga kuita mhirizhonga mumba wotanga kupopotedzana mumba dzimwe nguva ndakamboramba ndichikanyarara saka ndakaona kuti ndikaramba ndakanyarara ndine chirwere chebp ndaibva nda mwoyo wangu waibva waningira ndaibva ndawadaira pungwe taiti kana wakauya na1 taisvika 6 o'clock takasvinura wana wese wogoshedzwa wachitaura zvinonyadzisira wachituka zvinonyadzisira ipapo wana wakagara kusvika kuedze wosumuka wobva waenda kubasa tabva futi panyaya iyoyoyo toti ndemamwe mashiripiti futi kaya chii chimwe futi chamakasangana nacho mama chamunoti ichi chinokatyamadza e, pakugarisana kwamaiita nasekuru vasana Chimwe chacho chinondikachamidza zvakanyanya ndechekuti kana ndiri mumba inini, mumba imomo hamurariki. Dzimwe nguva ndinoshaya hope ndogonzwa kufambwa, ndinoita kunge ndikufambwa miri wangu wese uyu. Ndobva ndaona munhu anenge akaita se akamira mumba imomo but anenge asina kupfeka. Wanawo futi pane musikana iye ndinozoitoitawo zvekutomumutsa hapana chaanenge achiona ndomumutsa muka muka zvaanenge achiita zvacho iye haaite sei haazvione saka ndinenge ndakungomuzunza zunza kuratidza kuti mwana ari kuita sei ari kushandiswa ehe iyeyu musikana enda kunge ari kushandiswa chi mumba imomo togodarowo zvakare nezvinoitikawo kunze zvichiburikidza ndichiwakirwa muteuro nemunamato Panze panoita kunge pari kufamba munhu. Madoor ndonzwa achinokwa, door ndonzwa kunge riri kuvhurwa. Ndikavhura window ndotarisa hapana munhu wandinoona. Dzimwe nguva unonzwa kana kuti imbwa chaiyo chaiyo inogona kana kuseka kuita kunge munhu ari kuseka. Ndoda kuuya pamwana eh, ndanzwa muchiti mwana anenge achishandiswa. Makazvitarisa imimi anenge achishandiswa mabasa ei? Kushandiswa kwaanenge achiitwa anenge achiitwa mukadzi eh. Eh, ndokushandiswa kwaanenge achiitwa zvatinenge tichiitwa akadzi pakushandiswa nemurume ndo mashandisirwo anenge achiitwa saka inini ndinozongoita se ndomumutsa ndomuti gara pasi ogara pasi Zvani nguva yakareba sei zvichiitika? Ah, zvatova nenguva kubva chofunga anga ane 2 years kusvika pari zvino yeah. Makambonozvitsvaga here kuti mwana wangu chii chinomboitika paari e, mwana mudiki stereki asi ari kushandiswa e, sekutsanangura kwamuri kuita? Kufamba hee ndaifamba muchiwanhu nemumaporofita ndichiudziwa kunzi mwana wenyu imimi anechi ane kushandiswa kwaari kuitiwa haachazichi haachazi musikana ndichiudzwa nekufamba kwandaiita zvikanzi mwana wenyu imimi ndaona kukura kwaachaita ndaona kana kuroorwa chaiko haamboroorwa nekuzofambawo futi ndichifambawo neyeyi mwana iyeyi ndaingoudziwa izvozvo kwakawanda kwandaiudziwa ndichinzi mwana wenyu ari kushandiswa ari kushandiswa nababa ake munoziva here chinonzi gondwa Ndikati ah ndinongonzwa chinongotaura zvikanzi mwana wenyu ari kugondwa nababa vake ndovari kuita sei vari kumugondwa vachimushandisa vachimuita mukadzi. Pekutanga ndakanzi mwana wenyu ari kurepwa. Ndakabatikana, BP ikakwira. Ndikati, ah, kurebha mwana asina kutaura, dai andiudza. Ndopandakazoenda futi pamwe, zvikanzi, aiwa, mwana wenyu ari kuita sei, ari kushandiswa nababa ake, ari kuitwa mukadzi paari ipapa. Kusvikawo nanhasi taitosimba nekunzi taiti tikafambawo kana muchiwanhu taishandisa bute reri. Ininiwo neni tofunga waitiwa wakabuda futi, zvawaiita kumwana ndozvawaiitawo kwandiri. Waindishandisawo futi, wakabuda wondishandisawo futi usiku, zvawaiita kumwana. Asi pane here zvamakamboona pamwana zvairatidza kuti mwana wenyu pane zviri kuitika, sekutsanangura kwamuri kuita kuti pane dzimwe nguva makatombonzi mwana ari kurepwa? Pane here zvamaiona imimi semubereki, saamai, zvichida pamwe pamunogezesa mwana wenyu, kuti ha, mwana wangu pane paari kukanganisika? Pane pandakatomboona ngakatosvuka, kuita kutsvuka chaiko, kucho kusvuka chaiko chaiko. Ndobva nda akasvuka, handiti? Ndobva baba wabva wazouya, ndabva ndati, a, mwana, ndaona mwana akaita sei, ndo zvakaita mwana. Hawana kundipindura, wakaita 3 days wasina kundibvunza. Rechi4 wabva kubhawa, ndopawakauya, zvikanzi, saka iwewe mashoko yawaindiudza yayaya yemwana yaya, saka zvikureva kuti iwewe uri kunditi mwana iyeye ndini ndikurara naye? Ndikati, hazvisiri izvo zvandataura. Imimi muri chii? Muri baba wewana. Ndosaka ndakaita sei, ndakakuudzai kuitira mangwana pamwe zvaizooneka izvozvo, mwana iye akutadza kufamba, mazviona ndimi, kana kuti akutadza kufamba, maizopa mhosva ani? Maipa mhosva inini, handiti? Saka inini ndosaka ndakakuudzai kuti mwana ndichi ndo zvaari. Ndoda kuuya futi, ndanzwa muchiti imimi futi kushandiswa kwaitwa mwana maizviitwawo, kushandisirwa ratingati gondwa. Chaiita kuti vashandise gondwa chii pamukadzi wavo? Vaitadze here kuuya kuzoti, nhai mai mwana, chimbondionaiwo, kana kuti chii? Zvakatanga sei? Handisi zvakatanga, zvakatanga ndichiita kunge ndichirota. Kurota kwandaiita inini, ndairota waiita izvo zvandaitaura zvokubuda izvezvi. Waiti ndikarara pai pai, waiuya ndakarara, ndogowaona kumusoro kwangu. Zvimwe zvacho zvinonyadzisa mene. Tsanangurai henyu mama, mongoshandisai shona yechikuru, ndovimba vanhu vanonzwisisa kuti muri kuedza kuti Alright, waiuya wakamira kuchi kumusoro kwangu, ndogoona ngirikini yayo yakaita kubhenda, handiti? Wari kumusoro kwangu. Saka ininiwo manje nekubatikana ndaibva ndaita sei, ndaibva ndawabvunza kuti, ko imimi manheru maamuchitsvagei? Wobva wati, ah, inini nova ndati, e ko imi munotadzawo kuuya here? Ingwani ndiri mukadzi wenyu wani, motadzawo kuuya kunoku? Ko izvozvo munozviitirei? Asi mune mhiko dzamunadzo here, kana kuti kundishandisa mukati menyama yangu? Inini handichazviziva zvamukuita, zvamukuita chi kwandiri. Kupindura aiwa, wanga wasingapindure, waimhanya kuita hasha. Hasha ndo dzawaikudza kuita. Saka izvi zvakaitika kwenguva yakareba sei, uye sevanhu vari kugarisana makambotsvaga here rubatsiro, zvichida pamwe kunana tete, ana sekuru, kuti, ah, murume wangu ndinongomuona achiuya, asi haauye kwandiri achinditi, mai mwana, chimbondionai, kana kuti ndinozongoona kana kuti akamira, sekutsanangura kwamanga muchiita? Ana tete manje, ana tete ndowasipo. Ndaingoudzawo wanin'ina wangu, ndowandaiudza kuti ndozvi ndozvikuitika chikumba kwangu. Ndichiudza wanin'ina wangu inini kuitira ndaibva ndawati pamwe mangwana munogona kuona ndaita sei, ndafa. Saka inini ndoda kugara ndaita sei, ndakuudzai ndozvikuitika chi zvikuitika kumba. Ndoda kudzoka futi panyaya yekushandiswa kwevana. Tanzwa muchitsanangura kushandiswa kwaita mwanasikana wenyu nababa ava. Ndoda kunzwisisa futi kushandiswa kwaita mwana mukomana, sekutaura kwamamboita, mambotsanangura sekuti ari kumutswa achienda kumakuva. Izvi makazviziva sei, makazvibata sei? Taiti ndikaenda kumasowe, mukomana yeyu aibva asumudza, ubva wanzi, madzibaba, imimi muri kushandiswa, imimi mukushandiswa, muri kubuda muchitonovhura makuva. Mukomana uyo aibva atanga kuchema, ugotanga kuchema achiti, saka inini ndorarama sei? Kuchikoro chaiko chaiko handina kuenda kuchikoro. Apo inini aitemwa nemusoro, achitemwa nemusoro, maziso asingaoni. Izvozvo anetori neproblem yenzeve, mukarega kutaurisa haanzwe nzeve dzake, nzeve idzodzo. Manje waitaura vachiti anzi chi ndini ndiri kuita sei, ndikukanganisa mwana uyu. Ndikati kwete. Ndopandaka nekuzozvizivisisa chaiko zvaiko. Iye anga akupota manje zvichiburikidza nemuteuro kuti achiwakirwa muteuro kuti aite sei azvione kana kuti kurota. Airota dzimwe nguva ari kumakuwa pakati pakati pemakuwa akamira ipapo. Ndikamuka kuseni ndaitanga kunoka mumba make ndomunokera nokera nokera obva amuka obva ati ah mama nhasi handamborara. Time dzamandimutsa imimi ka ndo time dzanandichitoona kuti ndakutosvika ndakutopinda kupi ndakutopinda mumba. Ndikati ah Zvikanzi ee mama ndine mazuva akawanda ndakutocha kana kutorara mumba imomo ndakutocha. Zveshuwa aitocha kutorara mumba imomo. Hope idzodzi dzairamba dzichingodurik dzichingoteedzana dzichingoteedzana. Ndopaakazo arota futi zvikanzi nhasi ndarota ndaita kunge ndakakwira mundege asi ndakwira mundege imomo ndaita kunge ndanodzikira kumakuwa ekuShamva road ndokwatanodzikira ikokuye asi tadzikira ikoko ndazoona kune vanhu vakawanda wanga waripo ipapa apo saka inini ndangosvikawo kumira baba wanga wakundisairira wachindisairira kuti ndiende chi panga pakaungana vanhu pai pai saka inini nhandichiita sei ndichiramba mama inini upenyu hwatondiomera ndoita sei ndikati mwana wangu ngatisimbe nekuita sei tichifamba tichibatsirwa zvinhu zvinoita sei zvinopera saka kusvikawo ipapo nanhasi izvozvi tiri kumasowe ndakamuti ngatinamate tiri kutoenda kumasowe iye ari kuti akambozvirota kwenguva idiki diki asi kupera manje hazvisi kupera kwatinenge tafamba kuye kuye zvichiri kungobatwa chete zvichiri kungobatwa iyeyu akafambawo pamberi pake pari kunzi pari kuonekwa chigure achinzi pamberi pako pakamira chigure. Ndinoda kunzwisisa futi kuti e, mushure mekunge akuudzai e, nhoroondo iyi e, saamai kuti amai inini ndo zviri kuitika kwandiri e, vanobatsira vai vai havana here zambuko ravakamboedzawo kumupa kuti dambudziko iri riganuke? Waitibatsira pane vamwe vakatombotibatsira panapa taienda tichinongonobatsirwa zvezvi tichinzi mumba menyu mune zvinhu zviripo ndobva wazouya waikangoita zvekuita kuti futa zvezvi wachititi a ah, murume enyu haana kuita sei haana kumira mushe murume enyu haana kumira mushe izvozvi kutaura nezuro kubuda kwaakaita nezuro akatouya nechimwe chinhu chiri chi chiri pakona apo akatoisa pakona murume enyu anechi ane nharo ndopawakazotifuta pai pai tabva tapinda mumba ndobva atenderera mumba muye muye akatiti uda bhaketi nemvura nesalt tabva taisa mubhaketi akatanga nditi isai mvura yabva yagara yakaita mazuva iri pasi pemubhedha musi wacho waabata basa ndopatakazotora atenderera atenderera akavhotsa mubhedhuru mubhedhuru mamune monaki yababa ndopaakanongedzera monaki zvikanzi monaki iyi ndeyani ndikati a ndeyababa ndopaakatanga ati ndipei sauti nemvura tabva tamupa sauti nemvura iye abva atanga kukusha chi pamonaki paipai achikusha pamonaki paipai abva asumudza monaki abva auya nayo muchi mudining auya nayo mudining ndopaakatanga kubvisa mbatya 1 1 1 1 achikusha mvura 1 1 1 1 achikusha mvura inini nandatobva zvekuti ndatobva mukurongedza sanhasi ndichiti ndarongedza ndaaina aina ndarongedza hembe imomo but hapana chandakaona ndobva adaro asvika pane chimwe chiheti so chewhite so chinombopfeka nevakadzi zvine makushe makushe ndo mamune mamune chinhu chiyechi akachibata tabva tanosvika nacho kuenda nacho mumvura chakabuda mumvura chaimbururuka kunge shiri isusu taiona kunge ishiri chikambururuka chikaiswa futi mumvura chikabuda futi mumvura mamune salt chikambururuka futi chi mudenga kechi3 ndopachakabuda musalt mumvura muime chabva chaenda kunopinda mubhaketi ranga riri kumadziro mudhishi rana ndakaisa pasipikiri kumadziro chabva chapinda imomo chabva chasumudzana nedhishi rere chakuda kubuda chi chakuda kubuda nepahwindo mubatsiri uye ndopaakabva amhanya abva aita sei abva achibata abva achiisa mumvura hachina kufa chiri mumvura ndopaakashedzera kuti ndipeiwo dota atipa dota paipai ndopa tamupa dota ndopaakabva aisa mubhaketi muye muye mamune mvura abva achiisa imomo ndopachakabva chapera simba chapera simba kudaro achiburitsa akutiratidza chinhu ichi chaita pataichiona pekutanga chaichaita kunge chine mapapiro asi ipapo takachiona kunge chakaita kunge mbewa. Ndandasiya pamwe. Chaka chabatwa chichiiswa mubhaketi chaka chakatiza chabva chanopinda mumagombezi chabva chanobuda kumakumbo kwechi kwemubhedha kwanga kune zvinhu zviriko kwanga kune tsaga ranga ririko ndobva chapinda imomuya uye abva amhanya abva asvika muye muye abva anosvikobata chi kubata tsaga reriye abva abuda naro abva auya naro mudining zvikanzi baba tsaga nerani zvikanzi nderangu zvikanzi uyai mumire apa ubva wamira apa waita kakudedera kai kai zvikanzi pinzai ruoko renyu ubva wapinza ruoko uyo akapinzawo nediviri iye abva apinza nediviri ndobva aburitsa chi chinhu chiya chiya achiburitsa ndopachaizoita mashiripiti achaita chichimbururuka chichiita sei ndobva achazofa paakazoti titipei dota chachiisa mubhaketi chabva chafira imomo chaburitswa akutiratidza takaona kunge chimbewa changa chine maziso mazino mahombe nemaziso mukati macho umu ndakachibatiswa ndabva ndachidzvinya so mukati macho maita kunge mune midzi midzi irimo mukati umu ndikati ah mukati umu munechi munenge mune midzi ndichipa mukomana ndichimuti batawo mukomana akaramba kubata zvikanzi nemubatsiri kwasara zvimwe zviviri ndichaita sei kuti ndaifanirwa kubata zvese but ndakundikana zvinhu izvi zvinoda chi tiri vanhu vaviri kuti tiite sei tibatsirane zvinhu izvi zviri chi zviri power ndopaakabva aenda nacho zvikanzi chiri kumirira chi chiri kumirira chii zvimwe zvacho takagara tagara kudaro abata ichi wakabva wasumuka panapa anga ari padhuze apa ndobva asumuka wakuenda zvikanzi iwewe wakumuudza manje zvikanzi iwewe zvinhu zvauri kubata izvi usataure kuti ndezvangu usambotaura kuti ndezvangu ita kuti zvinhu izvi zviri kubva someway zvichiita sei zvichipinda munomu saka mubatsiri uyu anga ane kakundiudza kaaindiudza wachinditi ah, baba wari kuuya chi wari kuuya panapa wachindiudza ndozvavari kundiudza ndikati ah, aiwa imimi musabvume zvatiri kuita isusu ndo ngatiite izvozvo wachienda ko muchauya rini muchauya rini saka awa waibva wanditi aiwa zvauri kuita zvokundifosa inini handidi pane kuteya kwawakaita sei kwawakaita ndichaita futi zvokuwafuta kunge zvandakaita pekutanga ndopawakazoita futi zvokufuta zvokuti mama nhasi toda kuita basa riye baba toda kuita basa riye nhasi tandakagara pamumengo patandakagara ndobva azouya auya kudaro aiwa akazouya ari makuseni akangoita zvokutifuta kuseniseni abva auya tabva bva tapinda mudining tabva tagara zvikanzi aiwa handei muimba iri umwe tabva tasumuka tabva taenda muimba yei yairara mukomana tabva tasvika imomo muwardrobe mamune washeni yange irimo imomo zvikanzi hembe idzi ndedzani ndikati a ndedzemukomana uyu ndobva atanga kuita sei kubata saka mukomana uyu mamune zimwe zihovhorosi so raanga akaendesa kunotsvagisa huni ndobva asiya rakasungwa nechi negawi pakati paro apo ndomachi changa chiri imomo ndobva aburitsa abva achibata paipai abva pambari pamubhedha abva aisa ipapo saka aiti akada kuti apinze ruoko achibate nekuku chaitizira uku abva ashedzera banga zvikanzi ndipei banga ndobva adambura gawi reri inini ndakaona chinhu ichocho chaida kutiza mugumbo rehovhorosi memuye chakabva chati tuku kuda kuti chiite sei chibude saka panga pachekwa paipai pambari pasaidhi akabva achibata achibata kudaro ndobva achiisa muchi mudhishi zvikanzi ndipei banga aisa mudhishi kudaro akabva achibaya chakangoita kunge chimwe changa chakaita kanonzi kav kumashure kwacho kwanga kune jira dzvuku iri rev ranga riri reblack uku jira dzvuku kumasaidhi macho dzvuku dzvuku apa v pakati reblack ndobva achibaya nebanga achibaya nebanga paipai mamune mvura mudhishi imomo makazara ropa dhishi rese inini ndikati ah saka iri iropa redu iri babawo waidedera manje waidedera ndabva ndavati iropa redu ka iri wakaramba wakanyarara havana kudaira iropa redu zvikanzi mudhara mukuzviona sei wakangoti mudhara zvinoita here izvi wakangoti chinhu chiye chiye ndobva ati kwasara chii kwasara one asi ichi inyoka asi nyoka iyi yahombe yakura nyoka iyoyo ndoichi yasara Ndichauya kuzobvisa. Saka kubva ipapo haana kuzouya futi. Musi wandazoti inini a ah, mudhara wari kupi ndikati a ah, mudhara ndakawadzinga ndopaaiti a ah, apa manje taakuda kubata basa riye manje. Saka kubva ipapo haana kuzouya futi kuzoita sei kuzobvisa. Saka kubva nanhasi nyoka iyoyo ndikuona kunge iri kundikwadza chi maziso. Kana kune zuva so handinyatsoona nechi nemaziso yangu anomborwadza. Ndikapinda mumba anobva aita worse zvekutoti foni chaiyo chaiyo ndotodzikisa brightness kuti ndinyatsoona. Kusvika nanhasi maziso chaiyo chaiyo ndoari kutonditambudza neurwere ihwohwo. Alright mama. I ndakuda kuuya pahutano hwenyu. E, ndofunga manga muchimbobata bata kuti iko zvino e, ndingati muri kuita weti yakachena e, kunge mvura e, yeraisi yageza raisi. E, e, Zvakatanga sei dambudziko iri? Izvo zvaka handina kuzviziva kuti zvakatangirawo sei. Pandakarwara inini ndakaenda kuchi aiwa ndisati ndiri panapa wachingonditi handina mari yekuenda kuchipatara handina mari yekuenda kuchipatara. Ndakatanga kuita tsvina. Tsvina yandaiita inini ndaiita tsvina inenge nhokwe yeye ndichiita tsvina. Mumwe musi ndakarwara ndairwadziwa nemudumbu muchiita kundirwadza zve Kuti nditi nzwisise ndikaenda kuchipatara ndainzi ma ulcers ndikatombogara ndichidya rice nemapotaito ndichidya zvinhu zviri soft. Ndadaro ndabva ndatanga kuita iyoyo tsvina iyoyo inenge nhoko iyoyo. Ndakagara ndichiita tsvina iyoyo inenge nhoko. Mumwe musi ndakarwara stereki wanin'ina wangu wabva wauya. Ndabva ndauya handina kuenda kure ndakangosvikawo apo semunhu anga asina simba ndabva ndangoitirawo ipapo ndikati tarisai waningina wanin'ina wangu tsvina yandiri kuita wakakanuka wakakanuka kanzi sisi ndokurarama kwamukuita ndikati e ndabva ndazoita wet ndakaita muchigubhu ndakati kuna baba wangu ndakaenda naye ndikawaratidza ndikaratidza hanzvadzi dzangu ndakaratidza muzuwana wehanzvadzi dzangu wana wangu wese ndakawaratidza handina mbonyara wese ndakawaratidza wese wari apa ndakawaratidza kuti chionai kurarama kwandikuita ndokurarama kwandikuita kusvika nanhasi hazvina kubvira kana zvatombochinja kusvika nanhasi mudumbu macho mukada kundibata munondibata zvekutoti ndinotorara kuto tadza kana kuti ndoitei ndaitkamboshingirira newana wandakasiirwa ndichienda kumaricho nekaka kamuzukuru kangu ndakakasiirwa kane kane 6 months and half namai wake wakazvikanda mumvura ndikachengeta mwana ndichienda kumaricho kuti aone chikafu newazukuru wangu 6 asi changa chimwe futi changa chakundirwadza Ndikaenda baba vangu vakuti hanzi ndakachengeta wana ndikati aiwa kuchengeta mwana kuendesa mwana kuchikoro nekumutengera nekumutengera hembe ndokunonzi kuchengeta mwana ingwani chikafu waninini ndaienda kumaricho ndichikubatsirei kutenga chikafu ndichipiwa mari nini newelfare ndichitenga chikafu inini che 50 dollars ndichiisa chikafu mumba ndichichengeta inini vazukuru vangu nhasi inini ndotambudziwa hotanzi ndakachengeta wana wosairira pamhepo kuwana wangu inini kuti ndisachengetiwe awana mwana wakachengeta ndakachengeta wazukuru wangu ndega ndichienda kumaricho ndichinobatsirwa izvinizvi kunongonyorwa chese chikafu zita rangu haripotswe ndinoenda wakandiona kurwara kwangu inini vanondiziva hawandisiye ndichiri kungotambudzika nanhasi kusvika nanhasi ndichiri kungotambudzika handina chandinacho handina kana chandinacho Mhuri yeZimbabwe ndovimba muri kuona e, kudzamirwa kuri kuita ah, mbuya vaSami kuburikidza nematambudziko avakasangana nawo e, e, vasanganawo nemurume wavakati rega tigarisane e, ininiwo handina murume iwewo since usina mukadzi Ngatigarisanei tiite mhuri yedu. Asi havana kuziva kuti e, murume uyu ane hushereketwa hwaainahwo, hushereketwa hwaanobata. E, pari zvino regai titaure nawo e, tinzwe matambudziko ari kusangana nevana vavo. E, mbuya Sami, ndanzwa muchiti izvo vana vane matambudziko avari kusangana nawo e, zvichida vasikana zvichida vakomana e, pamusha pano havachatsike. Chii chakaita kuti vana vasatsike pamusha uno? Wana pekutanga wamwe wacho wanonamata, wamwe wacho havanamati zvavo but vanoenda kunobatsirwa. Wana ava wakatanga wachinditi mama imimi pane mumwe chete akandifondera achinditi mama zvamuri kuita imimi ka hazviite naarume enyu awa ndikauya ikoko arume enyu ndikuwarova. Ndabva ndati ah chii chikuitika mwanangu zvikanzi ah ndichauya ikoko iye ndeyekumhondoro ndichauya ikoko. Ndobva azondifonera futi zvikanzi mama arume enyu imimi wari kubva ikoko wakakwira inonzi ndege yawo wari kuuya kunoku. Inini izvozvi ndiri kuita sei ndiri kurwara kwese kwandiri kufamba ndiri kubata chi ndiri kubata iwo wachiita sei wari kutishandisa isusu. Wamwe wacho awa wamwe wacho awa Pane waka uyu uyu wekumhondoro ndiye akazoenda futi akanditi mama sorry zvenyu mama muri kushandiswa kushandiswa kwamukuitwa imimi kuti isusu tigoti chi imimi makashata hamuna kumboshata asi kuti mukushandiswa nani nemurume enyu wamukugara naye pamba ndobva ndati ah inini andatobvawo mukushandei ndikati ah ndikutobva izvozvi kunoita sei kunoyereswa Ndikutobva kunoyereswa ipapo ndaitorwara futi ndikubva kunoyereswa zvikanzi rambai muchiita sei muchiyereswa ndikati ah horaiti kune vakomana ava pane mukomana wenumber 3 aishanda kutaundi zvakanaka haataure akazonge kana chi wakadzi arambana newakadzi achingorambana newakadzi Iyeyu pekutanga ndiye aiti aindionawo achinditengera chikafu achindiitira sei saka iwo wakazviona manje apa waigara wachinditi iwewe usatembe wana iwewe usatembe wana saka ndine muromo one wandakazowapindura ndikati inini chi inini ndakabereka saka kubereka kwandakaita inini ka ndakatarisira kuchengetwa asi kuti kuchengetwa kwacho handiende kunofosa mwana kuti inini kana kuti kuenda pamba pake kuti ndikudawo chakati ndichiita zvehasha kana kuti ndikukumbira zvehasha aiwa mwana anoita sei anoziwa yega zvikanzi aiwa usatembe wana iwewe tarisira inini chete ndikati imimi ndokutarisira chii chandokutarisira imimi zvingani zvamuri kundiitira wana chaiwo chaiwo kuchikoro havasi kuenda wari kuti wana wakaenda kuchikoro wari wakasvika kuchikoro kwacho Wari kuti wakadanzi chinyorai pablackboard panyorwa wari kuona mudhara akapfeka heti yewuru nechihovhorosi nemagambutsu wana hawasi kudzidza saka imimi chandoti ndotemba imimi ndotembe chii mari yacho hapana kuchipatara chaiko chaiko ndinonyorerwa ndinoenda nemi ndonyorerwa mapiritsi mapiritsi acho amutenge iye mukomana iye wandikutaura wacho aindichengeta ndiye aitoti aiuya uko kana pachidikana mapiritsi onditengera mapiritsi ndoita se ndoya ndonwa kunoku but anga asingazopera yese manje chi mapiritsi acho kutenga anga asinawo mari yakuenda ichiita sei ichisungwa mari iyeyi ichisungwa mari iyeyi mumwe wacho akangotangawo zvekutanga zvokungondi iginowa iginowa so ane wana iwawa wandaichengeta panapa akazosvika kungotora wana wake akasvika nehasha akatorana nababa iwawa wakaenda kudoro akangosvika kusvika kwaakaita musi waakasvika wacho akangosvika zvikanzi kune wana haana kutaura neni zvikanzi wana mufanogeza kana ndadzoka kubva uku ndoda kukutakurai mese tiite sei tiende saka ndakazonzwa musikana wenumber two wake zvikanzi ah daddy watiti chi tifanire kugadzirira tiite sei tiri kuenda ndikati ah wasina kuudza inini zvikanzi handisi kuziva ndopawakaenda uku wabva wadzoka ndabva ndagara pamumengo patanga takagara vai vai wabva wakurukura nyaya dzavo wari mumba waitaura nehanzvadzi yangu wachitsurwa nehanzvadzi yangu uyewe kana wakuda kutora wana amai ako ndowakachengeta wana wana awa wakauya panapa wana unozviziva iwewe wana wakauya wari vadiki Wakachengetwa nani? Naamai wako iwewe. Saka unofanirwa kutora vana mune chi? Mune zvakanaka. Saka inini nekurwadziwa ndakanzwa BP ichida kukwira ndopandakapinda imomo ndabva ndagara. Kwabva kwauya first born yake mukomana. Tabva tasvika tabva tagara mumba muime. Tagara mumba ndopawakatanga zvakanzi haa imimi Hamusi right imimi. Awo wasara kupi? Wasara ukoo. Hamusi right imimi. Hee wana wangu ndikutakura ndikati ah ko wana wacho ndangonzwa inini wana wachiti chidhedhi watiti tigadzirire mukuuya muchititakura. Zvikanzi naSame nefirst born yake daddy but imimi zvamukuita zvakaipa gogo awa ndowakatichengeta gogo awa ndowakatambudzika nesu wachienda kumaricho Wachititsvagira chii? Wachititsvagira chikafu. Zvikanzi aiwe stupid, utsvage kuna baba wako. Baba wako iwe, utsvage kuna baba wako. Uchakaura, uchatambudzika. Ndabva ndati Samero, chandodya inini ndochaunodya iwewe. Pandinenge ndiri, pandinenge ndiri inini ndopaunenge uri. Usafunge zvakawanda. Chandichadya inini ndochauchadya. Usafunge zvakawanda. Mwana akachema, akagochema, akagochema. Wabva watakurana newana wavo, ndabva ndawaperekedza wabva waenda uko. Kusvikawo ipapo handina kubvira ndakanzwa foni kana kuti chimhamha makadii kana kuti atumirewo mari pane kamwana kandakasara nako haana kubvira kana atombotumira. Ndabva ndazogarawo abva azofona pafoni hee hamudi kuuya kuno ndimi mukundisungira zvinhu imimi. Handina kudaira pafoni ndakaramba ndakanyarara ndichiteerera mashoko yaaita sei yaaitaura. Ndabva nda kana kunoko hamuna kutsika kana tsoka yenyu kuti mumbotsikawo pamba pangu. Zveshuwa ndakakwira bhazi chofunga ndakatombogara paakafona ndabva ndakwira bhazi ndabva ndaenda kwaari ikoko. Ndasvika ikoko ndakatanga kufona kuti mangwana ndiri kuuya zvikanzi horaiti. Ndabva ndaenda kwekwe ndasvika ndabva nda wobva wati wakatumira vana wobva watitambira kusteshi. Ndakagara ndakangoita mwedzi ndabva ndadzoka. Tadzoka kudaro kwangu nambuya vake asi handina kutora nazvo godo zvangu kana kuti ndiite sei kana kuti imhepo kana kuti chii ndakangosiyana nazvo zvakadaro. Pamba namukurungai wangu wanga aripo. Mukurungai wangu wakarongedzerwa inini ndakangopiwawo chi matsaga 2 echibage ne nechi nemaorenji nemabhanana. Ndabva wabva watiperekedza tabva tauya tabva watisiya pana fourth. Watisiya pana fourth wakakwanisa kubvisa 30 dollars yawo. Pa 30 dollars ndopamba nemari yechi yebhazi. Uyu mukadzi ndobva ati ah yaa mama ndakanganwa ndakanganwa dai so ndatokurongedzerai ndikati aiwa hazvina mhosva zvamandipa izvozvi zvatoita sei ndo zvatonaka izvozvi kunge chibage chaicho gore rino handina kukohwa chibage matoita basa ndobva waita sewaenda ndabva ndauyawo kunoku ndakasvikawo kunoku ndaka ndichisvika apo ndakauya nekamushikashika ndichiburuka na ndaburutsa zvinhu zvangu iwo wanga wari panapa uku kwawashanda uku basa ranga rapera wakamisiwawo nenyaya iyoyo yekubata bata wobva ndakawasvikira uri panapa watogeza geza no ndasvika ndakanzwa ndakaita kunge ndakatambirwa nemhepo ndikaona rima chi kumaziso kwangu saka nehasha manje ndakatanga kupopota ndikati inini chandiri kutadza chii ndakapopota ipapo pamberi pamwari ndakapopota handidi kuramba ndakapopota zveshuwa kuti chandiri kutadza inini chii mumwe munhu ndichamudzinga panapa ndanokuti inini kadambudziko randikuwana panapa harisi kupera zvikutowedzera zvichitoramba zvichitowedzera saka inini munhu iyeye ndichatomudzinga panapa iwe wakaramba wakanyarara ubva wasumuka ubva waenda kubhawa wabva wadzoka zvakanzi ah saka kupopota kwamaiita kuye maipopotera inini ndikati aiwa zviri kuitika panapa zviri kuita sei zviri kundirwadza ndikurwadziwa inini handingatambudzwe nemumwe munhu wandakada inini oita basa rekuita sei rekunditambudza inini achindivhara achiziva kuti pane zvaari kuita zvaari kutoita kwandiri ko mhepo yandasangana nayo apo ndichidzika kamushikashika zvikanzi ah mhepo ndikati e ndakabva ndaita sei ndabva ndangonyarara iwe wabva wangonyararawo saka urwere ndouri kunditambudza handina chandinokwanisa kuita handina chandinokwanisa kubata kuti ichi ndo chandichabata chichandipawo mari handina handinawo chokuti ichi ndo chandichatiwo wana wangu wajewo panapa handina handinawo ichi chekuti ndichafambawo kana kun'anga kuti ndichawanawo kuti ndichatengesa ichi ndowanawo mari ndonobhadharwa ko ndibatsirwewo wana wangu wabatsirwe handina zvese zviri kungosungwa iyeye ari apa uyu ndiye anga akuda kusumudzira akasungirwa ndikagara kutaura izvozvi akatosungirwa ndiye munhu ari kundiraramisa asi asungirwa zvinhu zvake hazvisi kufamba kubasa chaiko chaiko wanowanikwawo zvakarova chimuteera hainini ndatambudzika ini. Dai ndawana anondibatsirawo, ndiri kutambudzika. Ndakagara zvangu pano mumba machamugarike, hamurarike, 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 hamurarike kana upfu chaiwo. Ndikada kuti ndagaisa chibage chaicho chaicho, ndinoita 3 days tiri 15 panapa. Ah, ah, ndakambopopota ndichipopotera zvangu inini, ndikati vadzimu hamusi kundionawo here kutambudzika kwandiri kuitawo inini? Ndoitei inini? Ndoitei? Ah, inini ndatambudzika ini. Ndikambopomerawo kuna Mwari, kutongera Mwari kuti Mwari ndionewo, ndioneiwo Mwari nekutambudzika kwangu, asi hazvisi kupera. Ndoiteiko inini? Ndatambudzika ini. Dai ndawana vanobatsira. Vanhu vaMwari ndibatsireiwo ini kudambudziko rangu, ndiri kutambudzika inini. Kutaura hangu, dai mamandiona zvandiri, kana kubvisa zvandakapfeka, munonditiza, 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 munonditiza. Mhuri yeZimbabwe, ndovimba muri kuona shungu dzina ambuya vaSami. Vari kuchema kwamuri kuti ndibatsireiwo kune vanokwanisa kundibatsira. E, vari kuchema e, kune vanoita zvemweya, vane machechi emweya, vanoti isusu tisu tinozvigona. Neivo vanoita zvechivanhu futi vanoti isusu tinozvigona. Vari kuti huyaiwo mundisunungure mudambudziko randakapindana naro. E, inyaya inosuwisa e, sekutsanangura kwavari kuita kuti inini ndaiti ndawanawo anondida ndisingazive kuti ndazvipinza mumatambudziko makuru. E, mbuya vaSami, chimwe chinhu chandingada futi kunzwisisa ndechekuti vana e, sekutsanangura kwamaita kuti hapana anotsika pamusha unoyu, makambogarisanawo navo here pasi sevana venyu, zvichida pamwe kana pafoni chaipo, kuti vanangu imbonyatsondiudzai nhunha dzenyu, chakaita kuti mundisiye muti hamutsike pamusha uno chii? Ivo vanotaura vachiti imimi muri amai, saka kuti titaure zvakawanda kwamuri tinogona kuita kana ngozi. E, kufona vanogona kufona kana kuti ndoda kukutumirai mari, mari yacho haazotumira, ende handizofonawo futi. Dzimwe nguva kana ndaona kuti zvandibata batawo ndopandinombofonawo, muri right here? Ha, ndiri right kunoku. Anobva apesera, ndichazoda kuti muuye kunoku. Zvinobva zvangoti mbombombo izvozvo, haazombouya futi. Kana kuti azofona kuti mama chiuyai chichi, haambofona futi kusvikawo nanhasi. Iyeye ari apa uyu ndiye autosimbikirawo semunhu wandaigara naye, semunhu aiona zvaiitika mukukura kwake. Ndiye akaona dambudziko rangu rese, asingazive kunonzi kwaMakumbe, asingazive kunonzi kuParere Nyatwa. Ndatanga nedambudziko iroro rekurwara iyo, iyeyo ari mudiki, ndichitomuchira ndikapiwa mubhedha. Ndati mwana wangu anosvika, osvika kunoku, ndobva obva afona, mama ndasvika. Ndikati alright. I, mama, ndanzwa futi muchitsanangura muchiti sekuru vaSami makazosvika pakuvadzinga. Ndiwo musi wamapopota here wavakasomuka vachibva panapa, kana kuti ndechimwewo chinhambwe e, pamakanetsana futi mukazosvika pakuvaudza kuti haa shamwari, tanga tichida kugarisana, asi ndovimba iko zvino ka tasvika patanga tichifanira kusvika, sumuka ubve hako pamba pangu? Ndaigara ndichivaudza mashoko eyayo, ndichivati a inini kana ndaneta ka ndichakudzingai panapa. Apa muchiri chi muri mubako, muri kuhwanda mvura, asi kana mvura yapera i1 day. Musi wandakazowadzinga inini wakauya panapa, handiti wasvika panapa, ndatobvawo futi kunobatsirwa, tsananguro dzimwe chete nekurwadziwa. Mukomana uyu ndakafamba uku, mukomana abvanzi iwewe mukomana unopota uchiti paunorara wopota uchizora dota chi kumaziso kwako, handiti? Adaro pai pai, ndobva ndati a imimi nhasi panapa handisi kuda kukuonai nhasi, zuva riereri mvura yaita sei yapera, chirongedzai zvekwenyu muite sei mubude. Zvikanzi buritsa zvinhu zvangu. Takatanga kuburitsa magumbezi nemonaki, tabva tazvisiya pamusuwo apo. Ndobva munhu abuda, abva aenda uko, aenda uko, ndobva adzoka futi nemumwe murume. Zvikanzi ndibvunzire wakasvika uko, akati chi mukomana uyo ada kundirova. Iye akangosvika akati baba mukuona zvandakaita, upenyu here iwowu? Ndinorarama sei? Ndinokura sei? Akangovatarisa kudai so, wakasvika kune Murume wawakaenda kunotora zvikanzi ada, ada kundirowa. Ndopandakatanga ndichida kutsanangurira murume uye uye wakabva wamudhonza wabva waita sei wabva wadzika naye ndikati a ah, muuye muite sei mutore zvinhu zvenyu zvikanzi a zvinhu zvangu handitore handitore ndine wana waripo pamba ipapa handitore ndikati aiwa mbatya dzenyu imimi munofanirwa kuuya muchiita sei muchitora hawana kuuya wachiita sei hawana kuuya wachitora kusvika nanhasi Mbatya dzacho dzitorimo asi mumba ndakaita sei ndakaburitsa ndikatomboita choto ndakaita choto panapa ndaifamba ndichinzi muka imimi pane problem yedambudziko ramunaro pamba penyu imimi zvigure ndozvine problem asi ndaona zvigure izvi zvikabva Ndaona amai maita sei masunungurwa nedambudziko renyu. Dambudziko renyu riri kubva kuzvigure. Zvigure ngazvibve pamba penyu. Kana kuti munyatsobatsirwa chaiko chaiko zvigure ngazvibve chi pamba penyu. Saka takaita choto isusu. Ende zveshuwa zvanga zviripo. Tabva taita sei? Tabva taita choto, takaita choto pakaungana vanhu. Taita choto kudaro ndopatakabva ta kune mbatya dzavo ndokwaingoenda chi Kwaingoenda maporofita achienda maporofita achienda maporofita ikoko nezvinhu zvazviri ipapopo zvakabva zvatorwa wobva waita sei wobva wanopisa zvakapiswa zveshuwa wapisa kudaro ndobva ndakuti kune mwana wangu saka tozotaura tichiti chii zvikanzi nemukomana haa hazvina basa izvo ndobva wazomuonawo wauyawo uko kwairohwa guwa wabva wabvunza zvikanzi zvinhu zvangu zvikanzi ndakazvipisa saka kubva ipapo Hawana kubvira futi watombomubvunzawo futi. Wari kungoti wakauyawo wari kuperera uko tikanzwawo kuti wauya kunoku hatirare. Zvino hondo dziye dzinobva dzasumuka zvakutowedzera kana kuti tirare hatitomborara. Tinongorara takangosvinura nyama dzichingoita zvichingorwadza. Aiwa ndinotenda mama nenguva yamatipa kuti tinzwe matambudziko e, amuri kusangana nawo mashiripiti amuri kusangana nawo. Ndofunga ndichipendera chimwe chinhu futi chandingada kunzwa e, chandakanzwa pataimbotaura kumashure e, makati mvura ikanaya pane zvinoitika pamuviri wenyu. E, chii chinoitika? Ndinoti kana kwanaya pai pai ndinorwara Ndikarwara marwadziro yacho andinoita ndinorwadziwa mudumbu mangu ndichinzwa kupera simba mvura iyeye inenge yakubuda kunge zvezve zvatinosvina mumatumbu ehuku zvezve ndo mvura yandinenge ndakuburitsa ndikaendawo kumunda ndasimba kuti ndakune ndasimbawo ege ndiendewo kumunda kunorima ndinosvika kumunda kuye kuye ndonzwa kudzongoriwa ndotanga kurwadziwa ndotanga kurutsa ndaitochera gomba kutozadza gomba ndichirutsa ropa ndichirutsa ropa ndopandakapedzisira ndikati ah inini zvekumunda vachiuya vachipopota hee hamuchada kuenda unorima kumunda hee kumunda ikoko kuchatorwa nevanhu ndikati ah ngakutorwe zvako ndine kamwe kamunda kandinako kunoku ndokanda ndakupota ndichienda irori gore rapera irori ndakaenda ndakarima kumunda ndarima kumunda ndabva ndaenda nemuzukuru wangu musikana venumber two anga aripo ndabva ndaenda kumunda kuye kuye Ndabva tasvika tasakura tasakura ndasvika pane chimwe chidombo ndakanzwa futi kakudzvongorwa kai kunzwa kupera simba ndabva ndatanga kurutsa tanga kurutsa ropa riye kurutsa ropa riye musikana akabva amhanya kuno zvikanzi gogo wari kuita sei wari kurutsa ropa ndabva ndasumuka kuye ndanzwa kasimba ndobva ndabva ndakaenda ndabva ndabatsirwa namadzibaba vangu vari apa bva vandibatsira zvikanzi pane mhiko dzakanoiswa chi dzakanoiswa kumunda iwo wari kunzi futi wane mhiko yawakaisa kupi kumunda kumunda kwacho ikoko kwatinorima nekuzo kuombe kudeketerera pamwana mukomana uyu pachibage wakamudeketerera pachibage mukomana iyeyu Iye akaenda nawo kumunda hanzi wabva wapinda mumunda ini andakamira paroad hanzi wabva wabata shanga rechibage rakamira wabva waisa bute hanzi wabva watanga kutaura vachitaura hanzi vachitaura zita rani remukomana uyu hanzi uye pandakanzwa vachitaura ndakabva ndapinda chi mumunda muye muye wabva wanyarara wabva wanditi handei handei kumba ndopawakauya kunoku wabva wazoenda futi wane musikana futi uyu wakaita same same futi izvozvo musikana abva anditi e mama zveshuwa pane munda weukoko takaenda futi ikoko wabva wasvika wabva wasvika pashanga rechibage wabva wakutaurira warichi wari pachishanga chechibage ichocho apo iwe zvichi ndichifambawo ndichizvinzwawo chinzi chi wane mhiko yawakaisa chi muminda yawo saka kuminda ikoko inini handitsikeko apa ndikutochawo kuti ikaka kamunda kandairima kacho Ndakazviita futi gore rapera ndikuti gore rineri dai ndawanawo anondibatsirawo ndigonewo kurima ndigonewo kuchengeta wazukuru wangu. Handina kuchembera zvekuchembera zvekuti handikwanise kuzvibatira handikwanise. Ndaimboitawo basa rekushandirawo vanhu reumahausi gero zvese wakandivharira handisisina kana chandakuita ndakangogarawo panapa handina. Toda kunzwisisa futi mama tumvura twanaya mazuva apfuura aya dambudziko iri makatosangana futi naro. Ndakatosangana naro ndikatotora ivhu nemvura iye ndakatoti kune musikana chingiridza tumvura ndakarara umbabva achingiridza tumvura itwe twakadonha ndabva ndati chitora ivhu rakatota uise imomo usanganise ndabva ndanwa ndakaita 3 days rechi 4 ndopandakabva ndamukawo kusvikawo pari zvino eh. Aiwa ndinotenda kuti mhuri yeZimbabwe yanzwa matambudziko ese amanga muchitaura e, uye vanokwanisa kubatsira zvichida vemakereke zvichida vechivanhu vanga vachiteerera e, vachakubataiwo vachiedzawo nepavanogona napo kuti matambudziko amuri kusangana nawo ange ari anoganuka. E, mhuri yeZimbabwe e, matambudziko aambuya Sami ndovimba mamanzwa. Pari zvino regai nditaure e, nemwana mukomana wavo uyo ane e, dzandingati e, zvivindi zvekusvika pamba kuti atitsanangurirewo matambudziko aari kuona ari kusangana naamai vake uye nematambudziko avari kusanganawo nawo sevana. Vandakagara nawo pari zvino vanoitwa mukoma Takudzwa vanova e, mwana e, waambuya Sami vatanga tichitaura nawo vachitiudzawo matambudziko avari kusangana nawo mukati mekurarama kwavo. Sekutaura kwandaita kuti mukoma Taku ndivo chete vasara vane zvivindi zvekusvika muchivanzi matakagara munomu vachitarisa amai kuti vadyei, vari kurarama sei. Saka regai tinzwe kuti zvii zviri kuitika pamusha uno. Mukoma Taku, makasimba? Ewo, makadii mukoma? Hameno kwakadii kunobviwa ari sei mabasa? Aiwa, kunobviwa kuri nani. Mabasa ndiwo aya atisvitsa kuno. E, kuri sei kuDomboshawa? Aiwa, kuno kuDomboshawa ndimo atitsikawo nhasi nematambudziko atinawo pamusha aya. Aiwa, mukaona tasvika tine tine rutendo rwekuti kusiyawo tsoka kwatinenge taita matambudziko anosarawo achiganuka. E, mukoma Taku, takaona maakutibata mukati ah, kuno tine matambudziko atiri kusangana nawo e, semhuri. Munganditsanangurira kuti e, matambudziko aya zvakanyatsotanga sei kuti tizosvika patiri nhasi? Ya, ichokwadi e, matambudziko aya akatanga pane nguva. Ndofunga matambudziko aya akatanga inini ndichiri mudiki ndisati ndaroora. Saka tichikura tichikura tanga singazvinzwise kuti zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei because uchikura unenge uri mudiki ka unenge usingazwise unenge usinganzwise kuti zvinhu izvi zviri kumboedza kuita sei chii chiri kumbofamba sei chii chiri kuitika chii chiri kumbotora nzvimbo unenge usingazvinzwise kuti zvii zviri kuitika but nekuzokura nekuzokura nekuzotanga futi kuenda kumachechi ikoku uku nekukura uku takatozoona kuti ah ko zvinhu zviye zvataitadza kunzwisa kuti zvii zviri kukonzeresa atori matambudziko zvichikonzereswa nekuda kwemishonga handiti ka nekuda kwemu tongoti nekuda kwababa but hawasi baba nyakundibereka ndistep father nekuda kwemurume anga wataigarawo naye naamai handiti ka because baba vangu vakasiyana namai haa wakasiyana ndofunga ndanga ndichiri mudiki zvangu saka baba ivavo ndo vatakazotangawo kugara nawo tichizosvikawo pakukura kusvikawo tizoitawo mhuri dzedu asi takatozoona kuti ah matambudziko acho haasi kupera ukaenda kubasa unenge uchingosangana nemunyama ukabata mari haina kana chainoita chinobatika muupenyu kuti uite chinhu chinobatika muupenyu hapana chinenge chichiita se chichifamba izvezvizvi kuwana wese kana kumadzikoma izvezvizvi kana kuwana sikana kuti wagare dzimba dzavo zvakanaka hapana anogara dzimba zvakanaka kuvakomanawo kuti agarewo mumba make zvakanaka anotanga kuonekwa kunge stupid nemukadzi munenge mungori nebishi nemheremhere zvichikonzereswa nematambudziko ayaya emushongawo dzinenge dzakabatwa nevakuru ava. Ndanzwa pandanga ndichitaura namama vachitsanangura. Vatsanangura vakati vana vangu hapasisina anoda kupinda mune chino chivanze chatakagara chino ichi. Imimi ndimi mega masara muri kupinda munomu. Muchigarawo nevamwe venyu sevana vanoti chinoita kuti vasasvike pamba chii? Nyaya inoitika ndichimbotaurawo nevamwe vakoma vangu ava nevamwe hanzvadzi dzangu idzi. Pandinenge ndichitaura nawo ndofunga nyaya inoitikawo kubatwawo nekutya bhozi wamwe wacho waiti wakatsika pamusha panapa pawanodzokera kumba kwawo matambudziko anenge atotanga. Mumwe wacho akangouya newana wake kuti rega ndimboenda anenge atone shungu kuti rega ndimboendawo nemwana wangu kwagogo wake ambonotandarawo nagogo kana kuti ndimusiye ikoko bhozi izvezvi kana pamba panapa inini chahanditouya nemuzukuru wangu kuti ndisvike nemuzukuru wagogo kuti ndisvike nemwana wangu kuti aiwa ngaambonogarawo kwagogo handitouya naye bhozi ndikangouya naye chete paanongodzokera kumba anotanga kuita matambudziko kana kutanga kudonha pfari zvanga asingamboita. Saka ndichimbotaura nevakoma vangu ndichivabvunza kuti ko chiiko chinenge chichikutarisai kuti mumbosvika muchiona chi amai vanenge vachitaura ivo havazotaura kunatsojekesa kuti ah nhau inenge ichikonzeresa but ndichitaura nawo waiti isusu nyaya iri kukonzeresa ndeyekuti tikada kutaura ndamai kuti titaure kuti amai munhu wamukugarisana naye uyu akaipa kwese kwatiri kufamba tiri kumubata ane mamhepo aari kutisairira kuwana ende zvimwe zvacho imimi muri kutoshandiswa kuti imimi muzosvika pakuita sei pakuti tikafamba tinotokubatai muchinzi imimi muri kubata futi mabasa asakarurama chi nemunhu iyeye but takazozviona manje kuti aiwa imimi muri kushandiswa chi hamusiri imi muri kukonzeresa zvinhu but ndimi muri kuita sei muri kushandiswa ndo nhau iripo. Ndanzwa mukoma Taku muchitaura kuti kana inini parizvino panapa handikwanise kuuya nemwana wangu kuti aone ambuya vake. Pamakambouya naye chii chakaitika? Pandakambouya naye ndakambotanga kuzviita pakutanga ndakambouya neumwe first born yangu mwana mukomana ndauya naye pamba panapa ndofunga akatouya ndobva atoonana naiwo asekuru wake iwawa ndobva atomubata bata achiita sechichi zvokumubata kwakaita pandakadzokera nemwana kumba Ndichinodzokera naye mwana kumba akatanga kudonha pfari. Atanga kudonha pfari ototanga kupindura maziso kuita kunge munhu ada kutofa. Ndototora mvura ndomudira mvura ozongopepuka pai pai. Zvakaitika kakutanga. Kechitwo futi ndauya naye mwana akapesira ari kungoramba futi achiita izvozvo. Pandinozofamba naye ndaizoudzwa kunzi ayewa nhau iripo ndeyekuti kwamuri kufamba kwamunenge maenda naye kwaambuya wake uku ndokune nhau dzese dziri kukonzeresa kuti mwana azosvika pakuita sei pakudonha pfari. Kana amai wake chaicho ndaitoita wekutokikiritsana nawo kuti wauye kumba kuno waonewo kwaamwene wawo amai wangu. Tinotoita kukikiritsana because havachatombotsika havatombodi kukuona because wakangotsika wanotanga kuti ndinotanga kunzwa kunge munhu arara nemurume ini ndisina kusangana nechi nemurume. Zvinhu zvichikonzereswa nepamba ipapa patigere apa. Ngatidzokerei muchikura e, sekutsanangura kwamaita e, tichitanga kutaura kuti Tine zvinhu zvataiona asi taisanzwisisa nekuti taiva vana vadiki. E, ndezvipi zvezvimwe zvinhu zvamaiona muchikura? E, tichiona zvakafanana kuti tichigara nababa ava e, wane kuita kwavo kwawakamboita wane, wane makavi awakamboya nawo ndokubva wasvika wabva wamaisa chi mumvura ndokubva watigezesa kumeso ana tese tanga tiri papo Saka isusu hatina kuziva kuti zvinhu zvatiri kutoitiswa izvi hameno ndezvekuti tivharwe here tisanzwise kuti zvinhu izvi kuti tisazonzwisa kuti munhu uyu anoshereketa here kana kuti chii hatina kuzviisa musoro bhozi wanga uri udiki saka tichizokura tichizokura ndaigona kuti dzimwe nguva ndakatorara mumba so ndaitoita kunge munhu akarara nemukadzi zvekutoshandiswa kunge munhu akarara nemukadzi but nekuzoenda futi kumachechi kwataiita kuti nditi ndikubata kana vanhu vekudzinza kwangu kwete ndaingobata yeye mutorwa iyeye nezvimwe zvacho zvandaizoonawo mumba takarara mumba izvozvi zinyoka dzaionekwa mumba makarara ana mai nezvimwe zvacho zvataiona zvinhu zvakawanda wanda saka nekuzokura taizozvinzwisa kuti ah ho ndo nhau dzinenge ichitaurwa kunzi izvi ndezveuroyi izvi ndezvenhingi Nekuti nhau yanga iripo inokonzeresa kudai so zvinhu zvinenge zvichikonzeresa kudai so e, inyaya yekuti e, amai munhu wanga tongoti baba we, ah, baba wedu ava anga ari munhu wezvigure ende kana nanhasi munhu wezvigure ndo kaucha yake saka madhezi acho iyayo tichitokura isusu tanga isingatombozvinzwisise taitongoti ah ndo kaucha chi yababa wedu zvekuti takatomboda kutombopinda mazviri but takatozozviona kuti aiwa uku kwatiri kuenda uku tiri kurasika tiri kutorasika tofanira kuenda nzira iyi saka imomo patakamboda kupinda mazviri ka tanga singatomboziva kuti tiri kutorasika zvinoda kutoti kutikanganisa saka imomo macho ndomatakatangira matambudziko kusvika nhasi uno tizoitawo dzimba dzedu tizokura nanhasi uno tiri kungwararamira tiri mumatambudziko mm. Asi sekutsanangura kwamaiita zvoreva kuti baba vaitoratidza vaitorarama zvekuti mese maitoona kutoti baba vedu vanoita zvezvigure here kana kuti zvinhu zvavaitawo vabuda vaenda kunze uko? Aiwa, isusu tichitorarama taitozviona kuti baba wanotoita zvezvigure because kana iwo waitosvika futi kutouya nazvo pamba, zvimwe zvacho zvawaishandisa kuzvigure kwavo zvaitounzwa futi pamba because kana iwo futi mutemo wavo waitoziva kuti mutemo wangu inini ndewezvigure. Ndo nhau yanga iripo. Touya pazvivindi apa, pazvivindi zvekuramba muchitsika muchivanzi chisingatsikwe nevamwe, muri kuzviwana kupi? Ha, inini tongoti inini ndiri munhu ane zviwindi nekuti ndakaona, tongoti because ndakaona kuti ndikawaregerera mai vamwe wese wana havachatsika pachivanzi paamai. Saka inini ndakaona kuti ndikawaregerera amai ka, vanogona kufa nenzara, zvinozofamba futi zvakushoresa isusu chi wana, kunzi wane wana but havasi kuchengeta chi amai. Saka nhau yakuitika manje nekuti inini zviwindi zvangu izvi, ndosaka ndakuengwa ende ndakurwiswa stereki, nekuti papa ndaane matambudzikowo awandisa mamwe akuitika. Kana kumba kwandigere uku, madhoo anongonokwa, mukadzi mumba, so unogona kuti wakarara nemukadzi, anogona kutanga kutoita kunge munhu akarara nemurume, iwe wotopepuka wotozviona kuti ah, kuzvi zviri kuitika izvi. Pamwe pacho uchitobva kubasa uchisvika pamba, anogona kutanga kutokusema, kutotanga kukuona kunge munhu asina basa rese. Saka ndakazogarawo naye pasi mukadzi, ndichimubvunza kuti nhau iyi chii chiri kumboitika pauri, zvine unyoro, ndichigara naye ndichimubvunzisisa. Saka iye akazotanga kunditsanangurira kuti aiwa, kutsika kwandaita chi kutsika kwandaita, maindimanikidza muchinditi hande kwaamai, hande kwaamai. Inini kutsika kwandaita kwaamai, ndaingoti ndikatsika ikoko ndaitotanga kuita kunge munhu arara nemurume, but ndisina kurara nechi nemurume. Saka ndosaka nhasi uno izvozvo izvi ndo zvinhu zviri kuitika kana nhasi uno ipapa. Saka mukadzi dzimwe nguva anogona kutanga kungoti, nhau yakuitika manje pane mukadzi, pandinobva, kana kuti ndikubva kubasa ndosvika pamba, anogona kungotanga kunzwa kusungiwa pazasi peguvhu, ototanga kumoniwa, kana kutotanga kurwara serious, otoita kana wiki rese achirwara serious. Pamwe pacho tatone kana almost 2 weeks tisingaonani. Pandinongoendera kumba ndosvika mukadzi otanga kutorwara. Ndo nhau iripo. Ko nyoka idzi dzine kamba yandanzwa ichitsanangurwa naamai, makazvitarisa imimi, zvinhu izvi zvaibva kupi? Padhuze nepanochengetwa mhuka here, kana kuti zvaibvepi? Ah, because tingati zvinhu izvi zvingabve musango ka, but zvaizondinetsa manje ndezvekuti zvinhu izvi zvinooneka mumba, hazvioneke kana kuti panze, zvinongooneka mumba. Zvimwe dzimwe nguva dzacho inogona kuoneka nyoka pamagumbezi pakarara munhu, otoshamisika kuti ah, nyoka pamagumbezi pakarara munhu, but padhoo ratovharwa iri, pachitoiswa kana kuti chijira chekuti pane kagepi pasi pedhoo kuti papinde chinhu, but nyoka yazobva kupi mumba? Plus hatisi padhuze pekuti pane sango rinochengetwa mhuka, kana kuti tiri padhuze pepaki, pegame park. Hapana game park padhuze. Saka makatarisa matambudziko ese ari kusangana nemhuri yenyu, rubatsiro rwamuri kutsvaga muzuva ranhasi rubatsiro rwakaita sei? Inini apa nhau iripo manje, because inini nyaya yapo, ndamunhu apererwa nekuti ndafamba kwese ndichifamba. Nyaya yakaitika ndeyekuti because matambudziko aya panga pasina matambudziko anga ari kwandiri chete, kumhuri uku kwakazotanga matambudziko pane pandakaita mazuva akasusukidza ndichitsika nemukadzi pamba. Saka baba ava vane huku yavakauya nayo yechibhoyi. Saka pavakauya nehuku iyi, wakauya nehuku achiti ndatengera muroora wangu huku iyi, handiti? Saka hatina kuziva kuti huku iyoyo yanga yatodeketerwa, zvanga yadeketerwa kuti, ndofunga yanga yadeketerwa ichinzi ipiwe muroora, ichitonzi ndiye mukadzi wako ichichi kuti awane kushandiswa kwaakuitika uku. Saka ndofunga ndo pakatangira, tongoti ndo pakatangira maproblems acho ese iyayo, kuti tizosvika nhasi uno mukadzi ari kungosangana neurwere husinganzwisisike, ari kungoita mabayo anenge achingoita munhu arara nemurume ini ndisipo. Saka rubatsiro rwanga ndichikumbirawo kumhuri yeZimbabwe, ndachikumbirawo rubatsiro rwe ingava ari maprofita kana vanhu vanoita zvichiwanhu vanokwanisa kuti watibatsirawo matambudziko aripo, because nhau idzi dziri kubva pamba ipapa patigere pana mai pasisatsika vamwe vana. Ini ndini ndiri kuita zviwindi chete kutsika chi pamba ipapo. Saka ndo pari kubva matambudziko ese. Saka ndo zvanga tichikumbira kumhuri yeZimbabwe watibatsirewo, because isusu ipapapa ndikaenda kubasa, kuti ndikaenda kubasa, so ukatanga kushanda pabasa unogona kutanga kuita munyama, but uri munhu anotoziva zvebasa, ende murungu anotoona kuti munhu anoziva zvaanoita, anotanga kukuona kunge uri munhu asina basa rese, ototanga kutosatopiwa mari, mari hauchapiwe, wakutoonekwa kunge useless. Saka ipapa ndo zvanga tichikumbira kumhuri yeZimbabwe kuti Tanga chikumbirawo rubatsiro rwekuti watibatsirewo matambudziko atiri kusangana nawo muupenyu apere because inini kumukadzi wangu iwo izvezvi izvi zvakusvika pakuti anenge akuti ndakusvika pakuvaudza hama dzangu kuti kwandakaroorwa kuye kuye ndakuitwa zvakati zvakati. Saka izvozvozvo ndozvatakutya kuti ndakupedzisira ndakuripiswa kumukadzi nenyaya yematambudziko zvinhu zvichikonzereswa nemunhu wandisina ukama naye. Ngatitii nhasi pauya munhu anoti isusu matambudziko aya tinogona e, kumapedza asi chatiri kuda ndechekuti baba vange varipo. Pachaitwa sei nekuti kutaura kwamuri kuita baba havachagari panapa vamakavadzinga munozozvifambisa sei? Aiwa baba kusvika pamba vanosvika zvavo because vanotombo vanotombo tongoti hawasi kure vanotombotambira kunoku kudhuze kumba kwaamai Vanotombo vanotombotumira but ivo pamba pamai hawatsike vanotombotumira ku wari kunze kweyard vachitoti ndikuda chakati changu because kana hembe dzavo zvakati zvese hawana kutakura zviripo pamba ipapo saka pamba pakanzi pauya munhu ada kuwaba ada kuti wacheneswe kana kuti wabatsirike wanowanika ende wanosvika eh. Ko vamwe vana vese ava vanga vasisiri kusvika muchivanze toti nhasi manzi huyai semhuri vanouya here? E, tinotaura nawo wanouya because kana pasvika mubatsiri achinzi wari kudiwa kuti wabatsirike wanouya asi zvekutsika wachinzi hapana munhu arikuda kuuya haa wanotya watsike because wari kutya because wari kutya kuti patiri kutsika pamba tiri kubva nematambudziko kumabasa unosvika mabasa opera kana kuti uchisvika mukadzi anogona kuti ndakuenda kumba kwedu utoshaya kuti nyaya yacho yabva kupi zvatanga sei mm. Ndanzwa futi e, Mhamha vachitsanangura vanewo urwere hwavari kusangana nahwo. Muchifamba zviri kunzi chii? E, nekuti ipapa pa urwere huri munyama mamomz zvinhu zvacho zvawandisa urwere but tikati chirwere chenyika chaicho chaizvo mm. tafamba kwese kwese hapana kana panombobatwa kunzi wani e, wari hiv positive hapana but urwere huri mavari E, tongoti wanonzi uchifamba unongonzi wane maulcers, wane BP, wane chirwere cheshuga, e, wane makidney. Zvirwere zvacho zvawandisa saka hatichazonzwisa kuti chi pamwe pacho anogona kutoti waenda kuchipatara obva wanotestwa kana kuti chirwere chakati izvozvozvo zvinenge zvichitaurwa zvacho chinogona kusatobatwa chinogona kusatobatwa because ini ndini ndaifamba nawo amai ende ipapa ndini ndiri kumira futi nawo amai e, saka zvirwere zvacho hazvichanzwisisika Because munyama dzavo ipapa apa miri wavo uyu hausiriwo miri wavo. Hausiriwo miri wavo ndakatoshamisika nekungodzikira kwavari kuita kuti chii chiri kumboitika. Mm. E, mama vachitsanangura e, nanzwa futi vachiti vane vana vavakazoita nababa na zvichida pamwe zvinenge zvichida e, vanongati veropa ravo futi kuti vabatsirwe hama dzababa dzakasunungukawo here uye even baba vachona ivo e, mukada kufamba havanetse here kusumudza? Ivo baba ukada kufamba navo vanotonetsa kusumudza zvakafanana pane, pane mwana wavo tongoti pane mwana wavo wandinogara ndichimbotaura naye wemumwe mukadzi asiri amai vangu E, tongoti iye mwana atora vakadzi wake vanokwana kuita 4 wachingoenda nesame problem iyo inenge ichida kuitika kwatiri isusu watorwa saka mwana iyeye tikamuudza kuti tikuda bhozi tikamuudza kuti tikuda kuti tifambe nababa wako iwo tikawaudza futi kuti Tikuda kuti patikuda kufamba nemi tikuda kuti mushedze Givhi mwana wenyu uye uye tifambe naye. Wanototi aiwa iye uye musamushedze aiwa siyanai nazvo because wanogara wachinetsana naye wachirohana naye nemwana iye achiwarowa here nenyaya yemushonga dzavo idzodzi saka hawatombodi kumuona padhuze. Saka ipapa pane muzukuru wavo watakamboshedza mazuva apfuura iyaya muzukuru wavo ari padhuze zvake tikatoti panzi pauya munhu ada kubatsira anotosvika but uyu mwana uyu pakanzi pauya munhu ada kubatsira tikamusheedza kuti auye hameno kuti anobvuma here but iwo manje wanoti hanzi handisi kuda kumuona ngaasauye ndofunga hameno kuti vanenge vachitya here kuti zvinhu zvikazobuda kuti ndezvavo vanenge vakutya kuti anogona kundiita sei anogona kundirowa here kana kuti ita sei hatizoziva kuti sei wasingade kuti hama dzavo dziite sei dzifambe nawo Eh. Manje manga musina kutosiirwa utumwe here maida kujoina zvigure? Aiwa haa kwete kwete haa tanga tisina tanga tisina because ipapa tiri kutoenda kumachechi tichinobatsira eh. ah nekuti dai takasiirwa ah ndanga singatomboswera kuda kutsvaga rubatsiro ka ndinenge ndakatosimba eh. Aiwa, kuseka hangu tichifambisa nguva. Aiwa, ndinotenda mukoma Taku nemashoko amatipa, uyezve ndine ruvimbo rwekuti rubatsiro ruri kutsvagwa nemhuri e, ticharuwana, uye matambudziko ese ari kusangana nemhuri ino achange ari anoganuka. E, ichazonge yaanhoroondo taakutaura kuti ah, paya paya zvinhu zvakambenge zvakamira zvakadai zvakadai. Ndinotenda. Aiwa, ndinotenda nerubatsiro rwenyu rwamaita. Ndongokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti vanoitawo zvekubatsira, dzingave dziri n'anga, vanoita zvechivanhu, maporofita kana machechi akasiyana siyana, tikungokumbirawo rubatsiro kumusha uno weDomboshawa kuCharlotte Brook. Ndinotenda. Mhuri yeZimbabwe, ndovimba manzwa kuchema e, kwemhuri kwaambuya Sami. Uyu wandanga ndichitandara naye ndimukoma Taku, anova ari mwana waambuya Sami. Ari kutsinhirawo pamashoko anga achitaurwa naambuya vaSami kuti ndatambudzika, ndaifunga kuti ndawanawo e, munhu anondida wandichazogarawo naye tichichembedzana tichidanana, asi handina kuziva kuti ndakanga ndazvisikira moto muziso. E, matambudziko avari kusangana nawo vachitsanangura, vanoti pamba pane nyoka dzisingaperi dzavanosangana nadzo dzinongoerekana dzaakubuda mumba, uye pane chimwe chinhambwe vakasangana nekamba yakabuda futi mumba. Ivo panyama dzavo vane urwere hwavari kusangana nawo husinganzwisisike, hwavari kutsanangura vachiti vakaenda kuchipatara dzimweni dzenguva matests avanoitwa zvirwere izvozvo zvinenge zvichishaika munyama dzavo. E, vanotsanangura futi e, ambuya vaSami vachiti e, kana vari vana vangu hapasisina anotsika muchivanzi chino, handisisina anonditarisa kusara kwemukomana wandakagara naye anoitwa mukoma Taku. Ndiye ega asara nezvivindi zvekupinda muchivanzi chino. Vari kuchema e, kunana godobori, n'anga e, vanogona kubatsira matambudziko akaita seiwaya kuti aganhuke, nemi vemakereke emweya vanogona kupedza matambudziko aya, kuti huyaiwo mutibatsire. Ndatambudzika, handisisina anonditarisa, kana simba rekuti ndizviitire ndega e, ndizvikwanise kuzviriritira handisisina. Ndongochema kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti huyaiwo mundibatsire matambudziko angu ange ari anoganuka. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, tiri kuno kuDomboshava kuCharlotte Brook. E, ndinoti chisarai e, ndichingokutendai nerutsigiro rwese rwamunopa Zim Newsbeat TV. Nditi rambai muchilaika, kusubscribe nekusheya maprograms ese atinokupai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.